pachena tava kutserendenda vana vari munyasha ndo zvavanoita kwakunge kuganza gara uri munyasha uone kwaunosvika kana denga unobata vana vari munyasha ndo zvavanoita kwakunge kuganza gara uri munyasha uone kwaunosvika kana denga unobata satsvake bata kwesimba ramwari unokuonera pambiri nyangwe ndisina mari chikuru kufema pachitendera semviri kuti shadei isu takagarika mwari vandipachira refuka nekuwarira tikurarama no chedu pasina kwatirumanyira hatitise mdzingirigwa tine chinotifikira kare vana vari munyasha no zvavanoita kwakunge kuganza gara uri munyasha uone kwaunosvika kana denga unobata vana vari munyasha no zvavanoita kwakunge kuganza gara uri munyasha uone kwaunosvika kana denga unobata vari kushamisika tapinda sei kumberi kuno tasvika sei ndiri munyasha ndomiswa nei mwari wangu always make a way kana jaja vangofura to hakuna nopikisa mbuyetina inotinyo notyya tafura vavengi vako varipo kitambira makomborero awanyade vana vari munyasha ndo zvavanoita kwakunge kuganza gara uri munyasha uone kwaunosvika kana denga unobata vana vari munyasha ndo zvavanoita kwakunge kuganza gara uri munyasha uone kwaunosvika kana denga unobata satsvake bata kwesimba ramwari unokuonera pambiri nyangwe ndisina mari chikuru kufema pachitendera semviri kuti shadei isu takagarika mwari vandipachira refuka nekuwarira tikurarama no chedu pasina kwatirumanyira hatitise mdzingirigwa tine chinotifikira kare vana vari munyasha ndo zvavanoita kwakunge kuganza gara uri munyasha uone kwaunosvika kana denga unobata vana vari munyasha ndo zvavanoita kwakunge kuganza gara uri munyasha uone kwaunosvika kana denga unobata Soundrev Records. Right. Right. Maswera sei manheru mamuka sei kumativi manenyika nchiti aiwa guys today harisi zuva rangu rekuti ndiite malive pano padiaries but anyway sezvamaona somebody reached out to me zizo pamike reached out to me ndangoti ndichitopinda mumba ndiri kuspa kunotsvagira vana tunhu tweeaster account bva ndasangana nefone call ichitopindawo zvikanzi ndandichikumbirawo kuti munditro live ndikati live yaroda kuita ndei I think mascreenshots angu ndichitaura naye caught in the drama that is not mine, right? So I had to post my screenshots conversations zangu naye ndikamubvunza kuti unoda kutaura nezvo zvikanzi no page rangu rahekwa saka page rangu rahekwa I just want to say something ndikati is it about your page rahekwa akati so okay anyway ndikati alright no problem hana namba dzangu ndikati unongose kundibata kwaita kumessenger ndokufona kwauchangoitawo kumessenger pafoni iyoyi so that people wotaura zvaudautaura zvachona anditika andisi kuziva zvaudautaura I don't know what is happening I don't know what is really going on because ndandisitori mumba I'm just coming from kuspa kana ndazvienderawo so toda kutonzwawo kuti what is going on handisi kuziva I tried to get hold because I don't want to munoziva kuti panyaya dzinenge dzakafanira idzi dzekuti kana paine zvinhu zvakawanda zviri kutaurikana zviri kuitika ukamhanyira kungoenda so kungonodai so usina kubata saidi iri nesaidi iri unopesera wailuka biased and as if uri kutora saidi reumwe munhu kana kuti handina saidi randiri kutora pavaviri ava nyaya yava handiizive ende nyaya yava handiipindire and I was never involved from the word go nyaya yava handinei nayo right maititi ndakamutarisa mupfana kwandiri zizo ndakamutarisawo mwana kwandiri okuraini kwangu handichimuona so inini handina pandinokwana I'm just neutral I'm just hoping kuti maybe ndangozvifunga ndamboda uramba ndatomboramba actually ndikafonera a few people kuti guys do you think it's a good idea kuti zizo auya aite live neni vanhu vakati no waitwa reach out kwauri hausiriwo wamuita reach out so
ita live naye. So ndauya panapa because handisi kuda kupinda drama ndangozotipesera kuti no Mwari maybe because ini ndinozikanwa most of the times nekuyananisa pane dambudziko rinenge richiitika nekuyananisa panorwiwa pamwe kuda today is gonna be maybe the day rekuti pachaita yanano iripo, and then all these fights that kuona will come to an end. And then if kana pane dzimwe nyaya dzinenge dzisingazivi umwe has to own up handika kana ari Zizo wacho anofanira kuita man up oita man up handika and own up to his own what mistakes kana vari maititiwo the same thing handika handisi kuziva because I don't know nyaya idzi dzakamira sei ndandichingodzionawo kwamanga muchingodzionawo muchisangana nadzo imimi handika so zvezvizhinji hazvinei neni hazvina hapana pandapinda handina pandasangana nazvo ndangoita kutofonerwa kumessenger. And it's my first time, me and Zizo, to speak. We have never spoken, and I want to say this. Pano pachena. It's my first time kuti andifonere. Luckily, like pandifonera pachona, the phone was not yanga ine noise phone yake. So andina kunzwa. So we ended up, damti texter. I tried to get hold of, night tivacho kuti vazive kuti in case she wants to say something as well. Antika ndavasendra message ku the try kuvabata ku WhatsApp kwavo. I think vangwari pa live. I did not know kuti vari pa live. Ndo panazodzwa nomwe munhu kuti aiwa vari pa live. Kuti vazive kuti I am not part and parcel of this nyaya dzavo, not because kune anotyiwa kana kuti anovhundutsa kana kuti anoruma munhu kana kuti anodambura munhu aiwa hakuna, but because hondo dzisiri dzako hadzisi dzako iwewe chingomira pakati, just be neutral. Tingodzwa kuti Zizo wacho achida kuuya panapa arikuda kutaura kuti chii, maybe arikuda kutaura hake nyaya yekuti chii kana kuti kumbira regerero kuna maititi vacho, I don't know, handizive. So I'm going to call him right now pa messenger tinzwe nyaya yake because I don't know also myself. I don't know amazivano ndinokuda ndinotambira stereki ku diaries kunoku handisi kumvenge handisiwo kumvenge ndiriwo ku diaries. So zvinowanza kuitika ko I don't know, handisivi zvangu. Anyway ndosaka ndakandaisuppose let me get hold of him pa messenger apa ndimukona this is messenger right. I'm not team anybody. I am not team anybody. I am just neutral. I am myself. I am not team anybody. I am just neutral. I just hope kuti nasi pachaita peace and this toziva ndingona comments and stop stigmatization and what not. I wasn't on Facebook vamakuseni and this kuziva kuti chenga chitika. I don't know. Maybe we are yet to hear from him. Arikuti call right. I'm calling him right now. Let me put the phone on speaker. Hello? Zizo uri sei? No, tave pa live panapa tiri pa Sisimelis Diaries. Thank you for reaching out kwandiri and ziva hangu what you want to say. I don't know what is going on and this kuziva ndio zvadataura. You are now live. Can you please go ahead and say what you want to say to the people? Zige zvino manje ndazopinda patside man, but mutactic waitika apa sisters ya munoziva kuti vanhu ava vaimbokwanisa kusvika kupeji ravo, ende vanhu ava inini kubva pakatanga nyaya dzese idzi ndanguri ndawana mameseji ari kutaura nezvepeji ravo tamba dzese. Ini pachangu handikwanise kunge ndisenda zvinhu zvese panguva dzese, asi ndine munhu anokwanisa kundiitira kundisendera kundiita sei nekuti dzimwe nguva ndinoenda but nhasi zvasendwa izvizvi munhu azviita ndikumuziva, asi kana ndouya nedimi rangu zvichashambadza zvakawanda ende zvichazivisa zvakawanda. Ndambenge ndakanyarara, ndambenge ndakasiya nyaya dzese, handinei nekupindura munhu, maona ndichiita zvinhu zvangu sisters. But nhasi varonga vakabva vapinda kupeji kwangu vakataura zvavataura. After vadaro ndaenda ike zvino ndaendawo pane imwe studio pandati chingorowo zvemangoma ndichiriyesa ndopandiri izvezvi ndakalax ndazoona munhu akutondisendera kuti post yawasenda ndeipi, post yandasenda handisi kukwanisa kuziva kuti post yandasenda ndeipi. Ndakupinda papeji handisi kukwanisa kupinda papeji kusvika ndazoudza mukomana atori kuZimbabwe ndiye wandaudza kuti shamari nditiro mutactic ukwanisa kupinda papeji, ndiye hazokwanisa kuenda papeji kunodelita zvinhu zvasendwa nekubvisa peji ke zvinorabvisiwa zvachese. Kubviswa kwaraita uku handizive mati kuti ranipublishiwa here kana kuti ratobviswa kubviswa.
maona nekuti chinhu changa chakaitika ndakanyarara zvekuti vanhu vakabatikana nekunyarara kwangu handinei kupindura makuhwa handiri munhu mukuru stereki panjere dzangu pakufunga kwangu handinei nekupindura makuhwa handinei nekuuya kuzoita zvinhu zvekupenga pamberi pevanhu basa rangu kudzidzisa vanhu through music yangu handina mari yandinowana mazviri mari ndozvishandira nemaoko kuti ndiwane ndingavarombe pazvese zvandinoita but handinei nekutukana nemunhu zviri nani ndife ndichidyiwa nemakonye pane kumirisana nevanhu vanorwara pfungwa kuti nditaure kuti zvakazai saka nhasi papeji rangu pazoitwa something but vanhu vangahwina pafacebook inini chinondishodogora sisters males chingandikunda mulife mangu kuti ndinzi ndagone kamwa kuseparata zimutumbi rangu rine mandebvu nemweya wangu ukangoona uri munhu agona kudaro chichiri wandigona pasi rino. Alright. Zizo pa mic. Okay. Zizo pa mic. Look. Iwo uri muimbi anditi. Uri muimbi andika. A lot of people andika, so many people they follow music yako unogona kuimba une chipo ndo pa chokwadi including myself despite the fact yekuti iwe uri wegweru ini ndiri wegweru unoimba music yako andiri inondinakidza anditi. But can you please tell me kana chidanzi pane zvanyorwa pa page racho chishanyorwa pa page racho, what was it about? Ekutanga sisters ndichijekesa nyaya iyi inini ndakanzi kwanzi ndakataura zvekushoropodza nekuda kwestatus yomwe munhu asi inini pakutanga pandichazojekesa nyaya iyi vanhu vachazoziva kuti handina kuvhera ndataura zvinhu zvakadaro kana ndakataura zvinhu zvakadaro ndakazvitaura nemameseji ndazviiswe zvisendwe kuti akataura zvakare saka nyaya iyi yakazouya manje nenzira yekuti ava vanhu ava ndo nyaya yavanobata nayo nekuti vanozviziva kuti zvakadai zvingaitika kuvanhu ndo nyaya yavari kubata nayo vanhu saka varonga vakauya vakazoti kwanzi stigmatizer ende washoropodza vanhu vari kurwara ende munhu ari kuita sei saka vaenda papeji rangu vakanonyera kuti utano kana kwanzi utano kana mbiri unoda chii hati maona inini peji rangu handisati ndakambosenda nyaya dzakadaro ndinosenda mumusiki yangu kana mukatarisa mapost angu ese handitaure nyaya papeji dzisiri dzemumusiki yangu ndinotaura mumusiki yangu asi nhasi manje vakwanisa because pesa apa vaitarisa kuti vangapinda sei mupeji rangu vangaheka sei ende makambounzwa umwe muromo wokunzi kwanzi muzvizive kuti ndenge ndiri ikoko uyu kwake vanhu vari kuronga kuti vaona ndakanyarara saka vanoda kuti ndipindure stereki ndizotaura something aiwa handiuyi kuzotsvaga kuchena pamberi pevanhu hazvina zvinondipa ndione ndiri mutadzi kana ndiri mutadzi ndiri mutadzi ndione ndakadaro handinei nazvo mwari ndiye anotonga kuti uyu akanaka uyu akaipa usatadzisa mumwe munhu nekuda kwemashoko ina handivenge munhu handina nguva yacho nekuti hazvindipe mari aisi. Okay, so iwo zizo you are saying kuti maititi ndo vapinda mupeji rako vakanoheka vakanonyora zvanyorwa izvi aiwa handikutaura mazita evanhu but ivo vanozviziva kuti vazviita mazita evanhu handinei nawo handitauri mazita evanhu vandoshoropodza maititi vane access to page rako here zvokuti vangaita anonzi machi mapassword and what not and what hauna kuchinja here mushure mekunge patanga kuita hondo dzaitika idzi vanoheka vakawanda sisters mazita evanhu tikamashandisa panapa kapa panofiwa No, Zizo, I think, listen, Zizo, I think there was a reason why you was here vese pa Facebook and you have reached out for me. Remember, kuti asana mbotaura newe inini personal, asana mbotaura newe is for the first time kuti utaure neni, iwo waya kwanti uchinfonera. Ausati wa mbotaura neni. So I'm believing kuti maybe there is a reason. Maybe Mwari, I can hear you uchitaura kuti kutaura nezvamwari. As far as I know zvakare maititi inini ndichataura star rake. Iwo yako rega kutaura star rake ndichataura. Maititi also munhu anoziva kuti Mwari anditika. Right, I've spoken to you a couple of times. I know. Maybe Mwari vasvikuita izvi konzero zvokuti maybe beef rese iri pakati penyu nhasi risvike pakuti richipera. Maybe this has to end. I don't know cheta kuti ufunge kuti rega ndi and not beef my sister. Alright, kana usina beef. Alright, if you don't have beef na maititi Zizo anditika
kune zvinhu zvakawanda. Of course you have been quiet handitika zvakachitika kufacebook and what not handitika maititi vanotaura kuti wakawarwadzisa handitika iwo wavarwadzisa kudarowo handitika semurume usina beef naye handiti ko kumbotryawo kuti alright uite peace namai sister muri two alright just to try and make peace. Munhu anonzwisa zvireva kuti chera chipenga pafacebook ibenzera kuti rinongonopenga pese pese motrya kutaurana muri two kunoziva kuti zvakaitika in the past I've hurt you and I am sorry. I don't want madrama aside because hana chanotipa haatipe kana sadza kungopa vanhu madrama for free and in the process what are we going to gain from that? Nothing, absolutely nothing. Have you ever tried to do that? Ndoda ukudza ipanyaya muri kutaura ndichiye kuti kubva nhasi ndokumbira Mwari kuti aribvise maziso kuitira kuti kukwanisa kusangana nemunhu iye ndisingamuoni. As long as ndine maziso handife ndakadaro ende handisi kuzofa ndakadaro. Handisi kuzofa ndakati sorry nekuti handina kutadza. Handisi kuzofa ndakaona munhu. Zviri nani ndife nhasi izvezvi handina chandakatadzira munhu. Ndosaka muchiona ndakanyarara. Ngazvigare zvakadaro. Do you know kuti sometimes as a man wataura kuti uri murume wakura papfungwa, sometimes it takes a bigger person even ndisina kukukanganisira just for the sake of peace for me to come to you and say you know what I'm just sorry kwete pachaunga kwete pane vanhu vakawanda no pauviri hwenyu one has to be the bigger person usina kukanganisa I am sorry and then zvobva zvapera. Nguva iyo yaidzonzi vanhu vese vakaziviswa zvavakaziviswa saka hapana chekugarira pasi. Chakanaka kuenderera mberi neupenyu. Nguva yekugara pasi yakadarika kare kare. Dai takagara pasi musina chamakaziva vese. But vanhu vakaziviswa zvavakaziviswa nekuda kwekuti vakangoradhewapi vakapusa ndevapi. Isi tiri vararami izvi. Isi takapusa hatina chatinoziva tiri matofu tiri vararami. Tinoda mweya wokufema. But as it is handitika iwewe semunhu wechirume zvinozonakidza here kuti uone umwe munhu handitika even tisina chakukanganisa achingoramba every time oh my tt is trying to call me alright ndichavafonera back she's trying to call me handikwanise ndakukata masista alright aiwa imbomira kukata hako imbomira ndimbobvunza ndoda kubvunza kuti alright saka wangouya iwe alright ziso iwe wangouya kuzochenesa chite kuti handina peji rako rahekwa it's not you anyora zvanyorwa kupeji zveshuwa inini handina kuenda kupeji rangu nonyora zvinhu zvakadaro ende handisi kuzoenda kupeji rangu ndichitaura pamusoro pevanhu vazabasa muupenyu hwangu handika handisi kuzoenda chandinotaura papeji rangu imumusiki yangu. Sisters ndikakuudzai kuti kubva zvaitika zvinhu izvi tochinja manhamba ka10 ndichiatakwa neevery side ende munhu anondiataka munhu one achishandisa zvinhu zvakasiyana zvandinoudzwa nezvandinorarama ndichinzwa ndakanyarara mozoti nhasi rega unoti kwai ugare pasi aiwa Mwari ngandibvise maziso handisi kuzobva nani vanhu vese vandione vandipire nyika yese indione indiseme asi inini pachangu ndakamira hapana chandiri kuzoita chakadaro chokwadi ndindochiziva ende hapana handisi kuzozvinakisa kumunhu handisi kuzoita sei chokwadi ndinoziva ndakashata kuvanhu ngazvigare zvakadaro. Masista ndokutenda zvikuru nemukana wamandipa wekuti ndikwanise kutaurira vanhu ane sarudzo anokwanisa kuziva kuti ndizvo kana hazvizi ini ndataura chokwadi changu ike zvino ndotozama kupinda papeji kana ndazopinda papeji ndozokwanisa kuita live kupeji rangu ndiri kuzama by all means kuti zvinhu zvese zvatokanganisika nedhei rangu ndingaimbira vanhu 2 masista ndofarira vanhu 2 kana 3 vanonzwawo zvandinoita nekuti ndoshuvira kudzidzisa teromuziki yangu. Handina mari yandinowana sterezi pairi kwete asi rudo rwangu nechido changu nekuimba kwangu nechipo changu ndozvega. Handishoropodze munhu hamumbondinzwe ndichituka munhu kana kuita sei hazvisi zvangu handizvinatse mberi kwevanhu. Ndiri muipi ndiri mutadzi munyangadzi munhu wese anotadza Mwari anozviziva. Mwari ndiye anotiregerera ndiye anosarudza kuti iwewe chienda uku zvatopera. Facebook is not court of law. Kana munhu aamba kuti aita uyu kaanoenda kukoti unoti anoregerera kukoti. Facebook ndiye malove nemalikes saka wana malove nemalikes ndodo. Masista ndokutenda zvikuru nelove yamandiitira ndimi mega mandakwanisa kuwana kuti mukwanisa kundiudzirawo vanhu paruzhinji kana ndazokwanisa kupindawo pangu ndokutenda zvikuru
mandibatsira zvikuru. All right. Zvakanaka, thank you very much Zizo for explaining to your people kuti to your fans kuti page rahekwa it's not you angachinyora zvangachinyora and wataura kuti kune munhu anokucontrolera page it's not you hausiriwo unonyora sezvinoitika papage. So thank you very much. Rega nditry kufonera back night yechitingonzwa kuti ndinga appreciate if you can just follow in the comments tinzo kuti maititi what does she has to say about zvanyorwa zvachona izvozvo kuti vanzwisisewo kuti it's not you are saying kuti hausiri iwe wanyora kune munhu aheka that page rako kuti ataure. Handimaona panyorwa nyaya, handimaona paitwa zvinhu izvi pabva paendwa kuseri pakatonzi stigmatize zvatodai zvabvepi izvozvo. Wanga watoziva sei kuti vanhu vastigmatize? Wanga waronga sei kuti vanhu vatonzi kwai kudhara? Watoziva sei kuti vakadzi vese vashorwa panyaya iyi? Ende futi paitwa sei chaidzi kwanzi vanhu vashorwa panyaya iyi? Handimaona kuti vanhu vanenge vakaronga zvinhu. But kwazvakuenda ike zvino manje masista, kwazvakuenda ike zvino chakunyanya kuririsa zvekuti pakazoputika pakaputika panoita something. But ngatisiyanei neizvozvo nekudzikisirana. Vamwe vanhu vanodya neFacebook iyi. Saka kudya kwacho neFacebook iyi kai tikazoshoropodzana manje vakazoshaya kuti kudya kwacho kunobva kupi tozodii. Handimaona. Saka ngatigarisanei kazviripo. Kutaurirana takatadza kudhara pasina nguva yekutaurirana. Inguva yekuti umwe anoenda nedivi rake umwe anoenda nedivi rake tozonoona nokudenga kana umwe akaenda uku umwe aenda uku. Ndonyaya yacho hapana chinhu chekuti kwai tingati chiape. Ini chava chandavinga kuti sorry kuva nekuti peji rangu ndaita zvisiririzvo rikahekewa handika kutadza kuloka mapeji ere. Isu handimaonawo seruzivo rwacho muri kunzwa kuti ruzivo hapana. Saka tadza kuloka mapeji akapindwa nevakangwara vanozviita vanoda vanhu vane mbiri vanofarira kakunzi isusu togona. Ndo vapinda vakabva vanoti rega tione nyaya yekutaura kuti chii. Nemhaka iyoyo chowana simba rekuti usamusapota, usamutevera, usamuita sei. Saka uri kutsvaga kazita rese. Ina handina daka ini. Chandinacho ipfungwa dzekuenda mberi. Hakuna munhu akazvagwa akapfuma. Tese tiri varombo pamwe pano. Tiri kuzama kuenda mberi. Mukandiona ndakadai soka. Mukandiona ndakadai so masista. Ndobva kugweruko. Chese chandinoita kutsvagawo kurarama. Kutsvaga. Handina munhu wandiri kuudza kuti pfuteke. Handina munhu wandiri kudai. But unoona umwe munhu achindivenga. Unondivengirei undizivi. Unonditukirei ndakutadzira chii. Iwe wanzwa nedivi rako. Shande nedivi rako. Ko ukazonzwa zvinobva kuno kuchaza sei wandituka kudhara. Handiona mani. Nguva yacho hapana. Kezvino tiri pamahwani. Tiri kutsvaga masista. Hatina mari. Kwatinobva kune nhamo. Toda kuwana zvinhu zvekuti tibatsirewo vabereki vedu vaneng'ina vedu hama dzedu. But umwe anowana nguva yekuti kwanzi usatamba neuyu, usatevera uyu. Zvinobatsira chii muupenyu? Zvinokupei? Indozvinomira pamberi pevanhu ndozvinoti haiwa vazodai saka iyai munomuona saka zvondipa chii ramangwana rangu. Pane kuti ndisize kutsvaga mari ndoita nguva 4 hours dzekukwanisa kutaura nevanhu kuti ndigozodai so zvandipa here mari kuti ndiwane. Handina ndozviziva kuti ndiri murombo, ndiri mutadzi, handigoni chakati. Saka handimaona masista kuti nyaya dzacho dzakarebesa dzonetsa. Nyaya dzacho dzonetsa. Asi chandinoshuvira chandinotaura chokupedzisira masista. Inini handinei nekunaka mberi kwevanhu. Zviri nani ndifambe ndichipirwa nenyika yese kana world yese ndichinzi ndakaipa. Asi inini mukati mangu ndakachena. Ndini ndozviziva. Mwari ndiye anondiziva kuti ndakamira pano. Munhu anofunga nemafungiro ake. Hazvindiurayi. Asi kundigona inini kuseparata zimutumbi rangu rine mandebvu nemweya wangu. Ukangoona wadaro chete uri munhu, inini wandipedzera. Hapasisina zvinhu. Ungataura zvandiri zvandakawana kana zvandisina. Asi isazimutumbi iri nemweya nenguva kaipa. All right. Thank you very much, my young brother. Moswera here munyasha kana kuti moita seiko koko kuti nguva yamheno moswera munyasha. Just, you know, I hope there's going to be peace very, very soon. I hope peace is going to prevail very soon. All right. Thank you, my brother. Chando, nasi kwafuma kune chando kuno kuri kutonhora kuno kunasi.
ndichamboenda kakuko timbouya nemajuzi maviri mati munoziva kuti tongopindawo nemutactical moyo tiri kutoanganawo shoma aiwa pakanaka kubuda kumakea aiwa pakanaka hanzvadzi yangu bhos pekuti masisi aiwa bho pari bho zvekuti hanzvadzi iri bho tongosangana mukufamba mastreets imomu tosangana kumba tosangana kumarai alright sharp alright that was Zizo guys regai tinzwewo maiti tichitry kufonera maiti because phone yanga achifona is the same phone yanga ichifonwa yanga ina Zizo paline saka I couldn't yanga ina maiti tipa line saka I couldn't answer. Esi Ferry ndepi yako? Ndatry kuti ndikubate so ndikukunzwa ndatry kuti ndikubate before live yatanga kuti uzive kuti uri pa live iko zvino ndandisi kutoziva kuti uri pa live nini pandaona saka ndazoziva kuti uri pa live. Ndateka Meli. Meli, do you know kuti hacking a page takes vanhu vakanyatso vemakompyuta vanhu vakuru inatozviziva. Do you know kuti pakambohekerwa page pepe I hate Instagram ndakatambura mere ndisingana kutowana back page rangu. Do you know that I had to pay my hackers akanditeka kuti if you want your page badara I had to pay to get my page back because anditozive kuti hacking yandakunzi ndinoheka nemwana uyu ndinoheka ndinomboziva hacking iye haana ake kuenda kuchikoroka kana neniwo futi zvecomputering handina kuenda kuchikoro checomputering uri kunzwa Meli saka ndinoheka sei muri kugara navo vakangwara Meli vafurirana kuti tidzosera kwaari nyaya yei kuti peji rahe Zizo has been tendering me since achindisira masong. Do you know pamacomments andinotupa page pake ari kuti hanzi mira unokwanisa kuita haisi video call ndikatukwa inini mwana uyu akauya kwandiri ndikamubatsira ukunzwa iwe Meli handisiri ndakamutsvaga mwana uyu auya kwandiri ndikamubatsira richiri business ndikamumaketa we went a step further Meli mwana uyu akataura kuti anondida haizi mhosva inondirisingu ndakabvuma tichirara nemwana uyu every time mese maimuona umba kwangu kumalaive everything hadizi nemakaiti dzekuti unonzi handiti unonyeba uri kunzwa ndakambotaura kuti ndichaisa video but handiise bhosi neniona handirimo munyaya yacho ndakashamba uri kunzwa vakanditsvaga vana vanana Simba yes vakabhadharwa video yemupaso 200 chaiyo bhosi vakati hatina mari handitika later on tikatanga kudana namwana uyo achindivata achinyebera achiita sei ndiri mukadzi Meli cherari younger than me murume anogona kupinda nemukadzi mublanketi handizive kana page yake Simba brother yake is an expert wemapeji ndiye akamudaisa apo handitika saka ndinozopinda same page iye Simba ari wepeji raZizo vachiposta vese ngabvunze kavanhu vanoisa maadmin imomo kuti yanaka heki indingazezvehacking ndichitohekerwawo mwana uyu akuda kungobharikira nemaliriki ake akadhapa echisvone kumama achitaura kuti hanzi why is he saying that? Instead of apologizing, he used me handiri kushandiswa wozaindinyebera akandiudza mu-UK because of my name. I am the one who made the success for him to have a visa. Uri kunzwa? For him to have a visa vanga vakaita zita rangu and I know kuti zvakoabata zvakasa kugweri vacho ndaaregeze kundishandisa handisati ndakamutadzira mwana uyu handizuri ndakamubata repesi kuti vaovatendeni handizuri ndakamubata repesi kuti agare kumba kwangu. Uri kunzwa? Chero ndikapenga ndinopengera zviripo. He cannot say that and I'm suing him for that. On top of that he cannot discriminate me. Handisati ndikamutadzira ivatireni munhu anorwara ndandanyarara iko zvine zvaona kuti ashaya relevant. Mafollowers anotaura kuti mafanzi handiake handizuri ndakasakidzira mafanzi kwayo password yake ndoizivirepi ini iye muridzi wechinhu ari Simba ndoizivirepi password ndati ndoizivirepi password ngabvunze brother yake password inini paakabvura peji ndairepo peji yake yakavhurwa ine vanhu 50 akandikumbira akati
chii chaanobvunza mubvunzo wakajaba kudaro. Don't run away, you a criminal, you a tsotsi. Mira tauri ndipedze kutaura. Ndingasikorodzi enda heka peji ndozi yako heka. Ndinotaurisa ndozvandiri. Meli kana iwe futi mukomana unongotaurisa wani. Ndozvatiri takabarwa tichitaurisa. Haisi mhosva. Haisi mhosva yekuti ndakanyerwa ini naisho. Haisi mhosva ndikamadvertisa ndikatukwa nenyika zvizi mubuda nemwana mudiki. Nhasi wodzoka wondidaiso kundiita kuita kunge I'm a nobody. Vanonditumira pamessage. Ikona zvakatenga Sifas. Wairepo here. Sifas paakatengwa were you there? Akatengwa kuti agara live pamusoro pangu. Imhosva here kuda munhu. Imhosva here kuda munhu. Ndakakuda zizvewa ndakakuraisa. Ndikakutengera hembe. Ndikakusonera hembe. Usandikwatisa kuti mahwanatanga. Kana uchida mahwani huya tiripo. Wazvinzwa? Usandikwatisa kuti hanzi mahwani anogona kutanga. Everyone are elected when my lawyers will be anything happens to me ndiwe aurwadziwe iwewe ndakakuchengeta mwana iwewe aurwadziwe ndakakuchengeta ndikakutengera hembe ndiani kutengera hembe izvo zvakukumurirwa hembe uri kudi kutenga hembe muno muuk une mari here iwe ndakakukabvira pazvinhu zvakawanda iwe ndichikupa mbiri sina basa iwewe you used me and I kept quiet. I was already moving on. Odzoka nhasi nemutactic wekutora kuti chikuru chii utano nemunhu waekwa nani kunyeba iko nezvawavhara uchiziva kuti watadza. You are so full of pride. Haugonongoti ndatadza oweduwe I didn't mean that. Needzi yangu handisiri ndakakupa mbiri. Mafanzi auri kuti mayeozve ndeyekupi 50 followers you had. Now you had 20,000. Mafanzi ako here iwe. Mafanzi ako here. Maititi. Tiudze iwe. Maititi. Ndakashandira mbiri yangu. Maititi. I know. Hold on. Ndakashandira mbiri yangu. Ngandisiye mwana uyo. Cheka nabasa nezvose nefamily yako ndinokukwata here. Maititi. Andikukwate ndazviramba. Maititi, is it possible kuti nhasi muzuva ranhasi paincident iri kunzi yaitika ndisati handinangu kuona zvanyorwa zvacho kuti is it possible kuti zvechokwadi pane munhu Maititi iwowo unoziva chokwadi God iye anoziva Mwari anditika munosati satani panorwiwa ndo panoda kupindira pakati. Is it possible kuti vanhu vari kuziva kana paine mahackers chaiwo ari kuziva kuti iwe naZizo muri kunetsana anditika vapindira pakati and they went and hacked page raZizo. Meli, hakuna mahekazi ambopindira apa. Hakuna mahekazi. Meli ndiko kusina. Hakuna mahekazi. Meli, usaita unge mwana mudiki wewe. No, I'm just trying. Ndikutsaya kutsvaga. No, andisikuita unge mwana mudiki. Andisi mwana mudiki. Anotsvaga utotani. Andisikuita unge mwana mudiki Maititi but ndikutsaya kutsvaga because mapeji anombohekwa handiti. Saka I'm just trying to understand kuti is it not possible kuti pane munhu ari kuzama kuti murabe muchiita zvokuti murabe muchirwa right? Kana imimi muri so 100% sure kuti Zizo ari kuti hasiri yaposta, that means kana asiri Zizo aposta that can be anonyeba sei uri kumsapota Meli handina wandiri kusapota inini Maititi, it's my wish inini right now as I am sitting here as Meli handika it's my wish kuti dai zvaigona imimi tu vanhu imimi maita peace. Ndosaka wangu anjuza Zizo kuti Zizo can you not be man enough and apologize kuna Maititi kuseri. Ndosaka ndauza Zizo kuti can you not be man enough and apologize kuna Maititi nyaya ipere. Meli, okay, listen, ndikukunzwa. Meli, do you know Rise? Yandakasira, and put it at the first place. Ndakasiya Zizo ndika-announce zvakanaka nditi. Because Zizo, kana ari munhu chaiye pana mari pari kutaura kuti pana mari pari kunyebera Mwari. Ngaburi kubara nhasi. Tsotsi. Editor ndo rakazoita kuti ndipinde naye machira nekuti mukomana effect. Mukomana uyu anditika iko nezvavakatenga Sifas uya wekusouth Africa uya iko nezvi ihasha because Sifas ininga ndakatumira vanhu vemutemo nenyaya yekubira vanhu because Sifas haangapindire nyaya saka zvamurwadza ndobva vaudza naSifas kuti ngatsvage chimwe chinhu chekumurwadza because ndizvo anoziva kuti ndikatukwa kunzi AIDS ndinochema anotozviziva. Mumwe musi pamacomment section munhu akati ungaswera uchidana nekachembereka neAIDS akalaika akati gaya iwe unofunga kuti ndonzwa sei nhasi ndaipa needzi yangu waisarana neni aisarana neni here mwana uyu imi musakurudzire zvakaipa imi of course
which everyone can do that. Age has no number, but it didn't have to discriminate me because airaraneni kurukuzwa mail andimbotya zvarikuda zvotanzi hondo inotanga kana kada nitumira mashurupu. I'm ready for it. Imbwa isingatendi handisi kuti ngaacharegedze kuendera mberi nelife, but ngaangosiyanawo neni ndindakatomusiya. Vanhu vanoti akandiramba, ndiye akandiramba kupi? Ndakamuramba mushure memwe ndaona mumba mune musikana ndikamubvunza, naiwe musikana uyu arimo zvinoita here kuti inini ndirimo semukadzi waunorara naye? Toona musikana uyu muno muUK, wanga wamuita nguva iyi musikana uyu? Akati aiwa maititi, it's okay, hapana izombondida, ndosaka ndaita musikana, but inini newe tichitori bholacho. Iwe ndiani mukadzi anoda kushandiswa? Uku nemusikana wako, uku uri kuvatwa, uku nemusikana wako, uku uri kuvatwa. Ndiani mukadzi chaiye akakwana anoda kushandiswa kudaro meli? Inini ndingade kusheya, ndosheya kuti zvaita sei? Ndosheya kuti zvaita sei? Kana wandida ndide inini, kana wada musikana ida musikana. Vakandivinga deal of ndakatanga iri business, but zvakazopinda murono nekuda kwake iyeyu. Deceiving lyrics. Ndikamuda, ndikamumaketa, ndichitenga pane hembe, pane chii, anopfeka maslippers zidzoyo, agoneka nopfeka boots. Ndichigruma munhu kuti aonekere kuti zvona anoswera vachimedera vachiti hehe ziso, kuti aonekere because ndakatoti mwana uyu haana kana idea yekuti what is passion. Music yake yacho yanda kutsvinirwa kunzi ndinorwadziwa. Handizirini here semaititi, handizirini here ndaimaketa music yake. Meli musandidaro imi vanhu, musandidaro. Aizi mosha Meli, aizi mosha. Sizo, I swear. You can't do this, wewe. Ndakakuda because ndakakuda nezvauri. Wakandida because wakandida nezvandiri. Uri kunzwa here iwe. Putsai kwako iwe. Unofunga ndine basa nekuvengwa nevanhu here. Wakandivengesa nevanhu ndichinzi ndiri hure. Nasi ndinonzi ndiri hure pamusoro pekudanana newe nekuti une 25 years. Oda kuyoitara zvaMwari pana. Kuma kwangu iwe. Wakambobvisa kana mari yechingwa. Wakabvisa kana mari yesadza. Masadza angu nemari dzangu dzawaitya. Tinodzoswa nani. Nasi mondunza muUK kuti ndite street kid. Fuck off. Right. Kutseki ndoda hondo ndokusungisa opino. Ndimboona kana anondibata kana anondirova unoenda mujeri. Ungataura kuti mawane echief tseki. Unonyengera ichembere. Yes, ndiri chembere. Wainyengera ichembere. Wairarira ine chembere iwe. Wanga wakamanikidzwa here. Hana kukuita child abuse nini. Wauya kumba kwangu uchinzi dedi. Wanzwa? Wauya kwangu uchinzi dedi. Waidaira dedi sei iwewe kana uri mwana mudiki. Nasi uda kundudza mavhesi, unoti handizive mavhesi emubhaibheri. Uda kunyebera kuhekwa, wadzura. Ko paipo wakamboposta kuti zvakaipa, una here kudzura. Andi wakadzura futi, ukadzoka. Uda kungwara iwe mbavha iwe tsotsi iwe. Right. Discrimination Felistas. Ungati chikuru chiutano nemunhu. Felistas. Felistas. No, Meli, don't support this. I'm not supporting Felistas. I'm trying what I want I'm trying kuti mese muri tu paite peace. I'm trying to find a peace. Akuzoita peace nezvacho ndichikidzira. He just filed the threat akanzi mawana achatanga. Zizvo ndozva tunobva kumashurupu vanouraya vanhu nemapanga. I know that and I know you are gangster because uri muvehonjo. Hauna here kurova shoni wepaFacebook pamutumira boys iwewe. Uda kufuta munhu wehondo hauna kutumira shoni boys dzikamurakasha iwewe. Akutuka iwewe. Saka usandichikidzire ndokuziva shamwari. Kana uri gangster ndokuziva gangster rekugweru shamwari. Ine hombo nditurunduri ndiri mukadzi. Unonyeba zizvo. Ungatadza kungoti sorry henyu ndangopostawo ndichida kutokonya mukadzi uyu. Ende wanditokonyaka izvo zvihono ndakupengereka. Hauna here unitokonya. Wadi kungoti sorry henyu guys. Ndichadzoka. Ndaita mistake. Hanzi handina kuisa zita. Hanzi munoudzana kuti musaite mazita. Pamunowataka munhu handinoti handiise zita because unoziva kuti directed post directed to. Sei vanhu vese vazokutuka kana vari kuti uri right. You want to be innocent uchivata chembere. Wakamboona mwana mudiki anovata chembere achida innocent. Kana une zvivindi zvekuvata chembere. Ko mai vave kugweru futi vavaivatana nawo chembere futi. Uri munhu wechembere, just admit kuti unoda vakadzi vakuru hazvisungirwe munhu. But kana warambana nechembere usaidhise because chembere iyi ndo yakaita kuti uzive yakamira sei. So une brother yako simba iyoyo. I made you to be relevant. Take me
wako rudangozi maititi taseparata ende takaseparata ndikatoenda handi waifunga kuti ndichatambura mukandiburitira zvinhu panze mukaisa zvinhu zvangu padhoo sinzi muri mhuri ine hunhu ndakakolekta zvinhu zvangu padhoo inini meli nekwekuda kwekuti ndabvunza munhu nezvegirlfriend. I have a right because I had feelings and because I was in love and I was not expecting a girlfriend. Munhu unogona kutororwa nemwana mudiki zvinoitika ndisiri ndatanga mani handingafire izvozvozvo. Saka imimi tonga inyaya kwazvo kuti no Zizo iko nezvanotaura kuti vanhu ndevamwari. Alright, dai ndisinomboisawo picture yako ndichiti Zizo ndichitambawo mukwezo ndichidi vanhu vaizokuziva here. Handisi kuti tamuranda iwe ndamaketa ma-artist vana Jasignal Estonian yane 2 million views. Do you know kuti Jasignal akandibhadhara ndikamaketa ko inini chisai ndakazongoshandisa mutactic wekuti ndodana naZizo kana ndasingadani naye. What is special about Zizo? Do you think inandinyengwi? What is special? I fell in love. He made me to fall in love. That's why, not like ndikashaya varume. Saka vese vandakamakacha vaidi kuzodzoka vachiti maichiti vatinyenga. Akanipambiriye kunyenga varume mwana uyu. Akanipambiriye chihure mwana uyu. Akanipambiriye kuti ndodanana nemabhenche. He is the first guy who's younger than me wandadanana naye mwana uyu. Because I loved him. Because he told me he loves me. Andinyenge varume ndinotonyengwawo. Ngaunze machat ese if he wants to be honest. Muupenyu you have to be honest. Kutaurisa kwangu haisi mhosva ndakapiwa chipo icho china Mwari. Ndosaka ndichitaurisa. Saka ndareka kuti vanhu vanopenga. Ungati ndinopenga waivatadaiko iwe? Nemunhu anopenga iwe zvaukakwana unonyengera ichemberi. Musada kusapota zvisina basa. Chero muchimusapota musapotei but support him truly. Inini Felixas ndinosapota music yake. Ndinosapota music yaZizo because Zizo anondigonera. Indosapota music kwete zvakusapota zvimwe zvandizvipindiri. Zvimwe zvandizvipindira handizvizii. Just like you. Toda kumusapota Gweru because it's from 054. Music nosapota music we support. Music we support, yes. Music we support because music. Akaitwa relevance anditi. Music we support. Felixas, that's why you are wrong. You think kuti no, hold on Felixas. Isusu music tinosapota because is 054 and music yakanotigonera wakamisa pamepu ndiwe ndiwongosipo iwe tingade tisingamuzive handika but zvino kuti kona kwedu kwamaita kune kwamaita isusu atanguti anzitinzikwa tisateere music yaZizo because iwe unosaona semakonana iwe maiti tinokusapota futi zvakakawanisa pandamasikisa ndinoshaya pakawanda pana matama live ako vanhu vachita kuti we are inspired maiti tinishara sara kupa malive angu andinotaura nevakadzi because unoinspire vakadzi vakawanda mesa ine am team nobody and team Mary ndapera nitsoka dzangu 3-2 handiona but apa inini is there a way yekuti pakaita here PC maititi pakati pako naZizo pakaita ingavepo here way yekuti pakaita PC kuti izvi zvipere izvi Zizo wacho handiziviwo ina ndiri kupinda nyaya dzisiri dzangu handiri kupinda nyaya dzisingakwani nokuti handiri kuZizo akandira ndiri kwamaititi ndichikusapota iwowe oti imi vanhu vegweri musapota maititi iwo kona ndisapota music yaZizo kautiza music yaZizo oti sisimeli muri kusapota handidi Meli apana munhu amboti Zizo ngaasasapota urikuzvinzwa usachinje nyaya handisi kuchinja nyaya wati wandakataura kuti handizvo vanhu ve054 ngatisapotei Zizo ndikati I say that ngatisapotei Zizo music yake kwete nyaya dzenyu idzi nyaya dzati naiwe hello ini nati ndindakauya kuvanhu naZizo ndichiti support Zizo ndikatomboisa imwe post saka wai uri kuti anzi inini ndinda saka wai wakuti anzi inini Meli saka wai wakuti anzi Meli ndiwo wakati kwai 054 ngatisapotei Zizo. Whatever happened let bygones be bygones. Musaundure Zizo handisi rine ndakadaro ndiwo wakadaro saka manje even now ndinotamba mukweso ini ndotamba ende tinotaridzawo music yaZizo ende iwo tichiridzawo yako futi music toridza futi yaZizo toridza ema-artist ese ini tinoridza ese but is there a way yekuti imini muri Felixas I know kuti you are angry right now but ndoda kukubvunza semupfana
kwandiri semufana wangu anditika is there a way yekuti muri 2 imi naZizzo paite peace please hama imbomirai kure anditika vana memory imbomirai kure anditika vana Simba vana admire message imbomirai kure I grew up with my brothers ake mwana but I never wanted to get involved from the word go about him kana waka grow up naye koko inbox pawaiti tikusupporta Zizzo toda kumusupporta 05 waka grow up navo nguva izvi iwe waimbondibvunza nezvasi ndakuudza kuti ndinoda kusupporta Zizzo kuinbox 1 une chati ndati wakakura nakupi iwo kana uchizama brothers ese usingaziye Zizzo aiyo Zizzo wazimva iwe Zizzo nane 25 years how old am I how old am I anyway Meli how old am I aiwa ngatitaure kaushazi ndakaya kuinbox kwako can you please produce a chat iwowe kuti ndakaya kuinbox kwako ndichikubvunza nezvaZizzo inini asking you about Zizzo me asking you about Zizzo naiwe Meli pakanditumira video remusikana wekugwero achitamba una kuti we are supporting 05 aiwa atiti vanhu vaisa mavideo avo here ati vanhu yanga iri competition yemukwesozvi saka ndaikupawo video dzevana vangu kavana vangu vaitamba vaya vana vangu handiti ndaikupawo video dzevana vangu Mary inazitautange ndikunetsana newe anyway handitika inzwaka the only way yatichamake peace is to go back to Zimbabwe tichadzokera kuZimbabwe totangira ipapo handiti wamunzwa achiti hanzi Mwari ngaandibvise maziso ekuti asandione because you do something drastic inini manje handisi handitombokwate Meli handikwate threat yake yoyoka iye ndiye ngabva angozivawo kuti nenivo futi ndikamuona because ndandisingadi zvekukwatisana nayezvo inini handanyarara vanhu vese vanozviziva chero mukataura mukadii mazuva ano ndanda kuita maskits vanhu vari kutondidisturba because mazuva ano ndandangokonzentrera nemaskits nhasi ndo after how many days makambonzwa page rangu ndino kuti papage pangu munhu akati Zizzo ndinobloka nekuti ndakati chiregai kuramba muchitaura zvake zvakapera vanhu vanodanana vachirambani handitika we can give examples of a lot of people vaidanana vachirambani hold on Feli mira ndamboadressa kune vanhu mira Feli ndamboadressa kune vanhu vari mumacomments guys to those who are saying kuti do not let Feli bully you regai ndikudayirai pano regai ndigare ndakudairai Feli will never bully me Feli will never haangandibully inini ndigonyarara kana ndida kumunyarara handitika kwaitwa mukweso challenge saka mukweso challenge vanhu vaitamba ukati munhu kana pachitambiwa handitika waino it's either wainopa Zizzo kana Feli ini ndandine namba dzaFeli so I went and took my videos evana vangu vari 2 ndikati 054 yapindira ndikapa Feli kuti aposte pamukweso challenge because paiwiniswa ma-t-shirts right that was it pakatanga hondo dzese idzi saka vanhu vari kutanzi mumacomments anzi Meli do not let Feli bully you guys inandibhuliwi zvokumhanya ndiri munhu mukuru ende ndinozvimiririra ini kuti vanondiziva they know me those who knows me well handisi kubhuliwa but ndiri kumupa nguva yekuti Feli aburitse zviri pamwoyo pake handitika ende inini Feli kana vasina kumuudza vanhu vekwazingwa ava handitika kubva vachiri kugara kumutapa vakamubva vakaenda kumambo Feli do you know kuti uyu waunoti memory uyu ndakadza naye same class akambokudza ana chandi inzwa Meli zvese zvawakuexplaina ka is not worth it handitika nyaya iri pano ndeyaZizzo handitika takutange tiri kurwaka handiti watiwo uda kuita peace ndida kuti muite peace Feli ngatimuite peace yangu chinzwa peace yangu inini mukomana uyu akandishandisa ndikaita let go ndikanyarara ndikati ukutavandiregedzai kutaura nezvake musapotei ndini nyakutokurudzira kuti musamutuke because zvaitondirwadzawo kabisira ndichiona chituku handitika no matter what I did for him zvaitondirwadza handitika singuru tagara tinongonzi mahure I don't care because ini anambobvira ndakararama life kutenge kana ndati ndawana mukomana wangu ndizvozvo kana ndati pamwe Zizzo achandiroora kumberi ndizvozvo uri kunzwisisa vakatanga kuda kuchinja nakutaura kuti hanzi business of course you can meet in business and fall in love pekutanga hanziri ndakamunyenga ndo one thing chaanofanira kuziya kuti ndizomuti ndokuda inyaya yake Zizzo would text Zizzo would video call Zizzo would check up on me every day Zizzo would stress achiuya kumba kwangu mamusingamonere pamalive up nhasi akunzi aibatwa chibharo ane 18 ane 17 years ane 24 turning 25 asi ndinonzi ndinomuabuse panyaya dzei paipinda mba mangu anga akabatirwa futi
Simba uyu ndiye akatongwara izvozvo ndichitaura neudai. I know kuti vagara pasi vakatituta damage control ngatiti page rahekwa naFeli. Ndoheka page nini? Iwe I'm not an expert in computers man. Ngavangodzoka nepage ravo paakambodzora futi page baba yavo atukirira akadidzosa wani. Ngavadzose page varike kunyeba vangoti sorry guys. This post was not meant. This post was not meant for my titi. Of which iwe tiri vanhu vakuru man. Nevanhu vesa vanoona man. Unofunga kuti vanhu vamutuka saka vanhu vamutukirei kana vasingazivi kuti haisi post ya my titi. Vanongoti okay thank you. Utano. Haisi mhosva kuti ndakaita edzimeli. Musandistigmatize musociety. Haisi mhosva handidi kustigmatizwa na anyone. Kunyangwe nazizo mhuri yake. I will definitely report. Handidi kustigmatizwa nyangwe kuna kusazita. Post yanga iri yangu. Ene ndaenda pa live ndikataura zvakanaka. Anditika kuda kuti amakwikwi kumhanya ku live kuda kuzvita tinhadzero. Kosi pasi wakabhadhara akutumira audio yasifasi. Ndichitaura naye throughout ye 4 minutes. Murume achitaura kuti ndakanzwa vakandibata. Sei vachibata vanhu vasingagoni kuya vega live. Iyo zvanoya nefoni adi kuya nevideo call. Guilty conscience inongokurakidza kuti munhu uyu ane problem. Munhu akabatwa anonyara kana kuya pavanhu. Inini meli ndikatopedza kutaura newe kudai so ndinotoita live ndichitamba bhoza ndina gwapa ndiri innocent saka ndina chandinotya kana kunyara uya ndiye ari kufane kunyara mwana uya taura zvechechi pangu ari pakati pepunani waitaura chechi wakambotaura kuti mwari uri pakati pepunani yangu iyo saka yapa musasapote sina basa iwo anomusapoti vavameli ini ndisi kumbokubhula but ndiri mukadzi anobatikana I have right handimubhule akandinyenga ega ukandatenda akandibhuli munhu akandinyenga ega vana vanongonyenga vanhu zvozikanwa vamwe vachitoroorana nevanhu. Is it not uyu amainandi vakarorwa havana here kubvisirwa mari zvakanaka-naka vakabvisirwa wani zvakanaka-naka nemunhu mudiki kwavari but kana varambana hazvirevi kuti vanhu vanofanira kugara vachitukana. Ndini nyakumuti handichadi ende ndakabva ndamusiya ari kutaura kuti hanzi ndinochinja manhamba everyday saka ari kutaura kuti ndinoziva manhamba ake ese anochinja everyday ndichingotexta chete akachinja indomhanya iko saka ndatocriminal chairo kare James Bond nekuti ari kuti iye anochinja mapassword everyday ini ndingamazive amana ndinoshanda kana kugovernment here manyanya kundiposhesa kudaro saka ndakakora kai kana ndichinzi ndokwanisa kupinda mapassword ese. Do you know kuti yangu ndotoicontrollerwa nemunhu anonzi Kevin? Do you know kuti ini ndinomanagerwa page naKevin? Kevin uyu ndiye anotondiudzawo kuti taakudai tese tiri mabharanzi munyaya yetechnology yemacomputers. Saka why is he blaming on me? Ari kuti ane mazita ngaamaburitse even law. I can help him report. I can help him kuti tine mazita emunhu akandiheka kana zvoshuwa zita rangu rabuda kumahackers ngaari publish. And kana ari publisher I call upon the whole world to hate me from today and never support me nekuti ndinenge ndiri muroyi handivenge haso yaziso. Let me be honest now ndichiri kutaura newe ndichitaura naye Zizo, I care for you so much more than you ever think. I care for you so much more than you ever think. I marketed you, I stood by you. Uchindiudza nhamo dzeumba kwenyu ndiwakantaura kuti uri chikwambo iwewe hauziriwe here wakataura kuti uri chikwambo because kumba kwenyu ana Simba you are the last person to say something. Hauziriwe here wakantaura kuti maititi kumba kwedu ndakangofanana nechikwambo nekuti ndinoita zvose semunhukadzi zvaunongoita ukanditaura kuti maititi ndinouya mumba kwako I feel relieved. Iwe mwana iwe ndokufonera iwewe uchibika sadza iwewe uri kunzwa ndichikuti it will be well ndikati tsvagai musikana tinombotsvaga musikana wemapistol nhasi ndaipa ukati ndinoti tinombotsvaga musikana noyachiwachira mama kumba uku handizi free nenyaya yekuti ndinoita zvese zvezvinhu zvasimba ndindoonozvimanyisa ukati music yangu comes last kumba kwedu uri kunzwa saka nhasi ndozvokushayisa mufaro sei kona iwe mwana iwe uri waitondudza nhamo dzako kuti ndikudemo Zizo waindiudza nhamo dzako ndichikutumira mari yekuenda kuchipatara ndingatumirawo here meli ndingatumirawo here screenshot yemari yandaipa Zizo ndingatumirawo here akarwara mumwe musi Zizo ndisati ndatombotanga kurara naye Zizo ndisati ndatombotanga kurara naye akarwara nemaprivate parts meli ndakuti unditeerere nhasi ndinoburitsa zvose nemaprivate parts akanditumira picture rake sanda kutomborara naye nemaprivate parts ake
mwana uyu handidi kumunyadzisa mwana uyu vedu we handidi kumunyadzisa akanditumira picture remaprivate parts ake pasi penhingirikini yake akakuvara akasvuka akati handizii chaitika kwandiri ndisati ndatomborara naye mwana uyu ende ndaimuprotecta ndichitoshandisa protection panguva yacho yandakazotanga kurara naye because handizive status yake ndakatanga kumisira 300 ndikamuti enda unotestwa nekuti patichatanga kudanana murwendo uru handidi kuzonzi ndakakuzadza. Do you see how much I care, Mary? One, haana kunotextwa zizo uyu ndichingogara chimubvunza watestwa here iwe handidi zvekuzova intimate newe kumberi ndizokuzadza. Ndine care. I300 testing mahara ndakamutumira 300 ndobva azorwara mwe musi ndobva nditi maititi ndarwara akakwanisa kuconfide mandiri akadikudza mai vake which means mwana uyu aitogoita zvaaita kunzoko without me anditika but akaconfide mandiri zikanzi bebi ndarwara anditumira picture ndinaro meli handidi kurakasha mwana uyu vedu we ndizovewo tsitsi akanditumira picture yechiro chake meli chine pasi meli ndikamuisira inonzi rega nditi ekoke chitumiro mascreenshots ndikamuisira 500 meli bata mafigures aya ndikati enda kuprivate hospital nekuti wakuzikanwa une mbiri unorapwa because ukaenda kuclinic vanhu vachati zizobva maika arwara meli ndakamuendesa ndakamurapisa. Why are you crying? Why are you crying? Ukuchimei ro Yeah. don't cry. Ndakamurapisa mwana uyu meli ndakamurapisa mwana uyu meli ndakamurapisa ndakarapisa mwana uyu meli ndisinini ndiri kurara naye ndikatenda unorapwa ndakamuchengeta mwana uyu. Right, maititi ndokumbira I know kuti right now you are hating maititi ndakanyarara because I wanted you to let out everything chiri pamoyo pako because I know kuti you are hating but after this unonditenderawo here with your consent kuti kana zvichiita tite 3-way call yacho pamessenger you me and Zizo maybe Zizo anotya hake kana chikuuya pavanhu handina kuramba meli I had a right to be angry kuti Zizo aita girlfriend because I was his girlfriend meli hakuna mukadzi anoda kusheyiwa meli hakuna mukadzi anoda kusheyiwa meli dai ndirini ndakamunyenga mwana uyu kana kumufosa handina kufosa Zizo kundida meli ainyora one maposta achitaura nezvangu achitaura kuti handina basa nestatus nhasi ndaipa here ini neZizo unotaura utano hwangu nhasi ndaipa Zizo wakutaura mashoko akadai ndakakutadzira Zizo kana ndakamutadzira ndoda kumukumbira regerero iye ane pride. Anyway, please and say I am sorry for loving you and taking care of you. Nyangwe kwanga une mhuri yaikuchengeta unozviziva pasi pemoyo wako Zizo kuti paindiudza maproblems ndini munhu wakaudza nhamo dzako. Nyangwe hama dzako dzikakutora izvezvo iko nezvauna kana hembe pakurarama kwako Zizo sei hama idzi dzasingakutengeri hauna kana chauinacho takaenda kuUK uko Zizo wanga une bhegi rakaparuka Zizo wanga une bhegi rakaparuka kwasei kana vachikuda vachikutorera bhegi rakaparuka Zizo ndikakuti wade undiudza ndaisa monaki yangu. Usadaro shamwari usadaro haisi mbozva kukuda usadaro iwe waiva nebhegi chero rakaparuka rered kusina kana hembe ndikati uchaita sei kumberi ukati ndinotengera kumberi nekuda kwebasa nakuvenga inini Zizo daina ndakakuvenga I play your song I think about you song every day ndinoteerera song yawaindiridzira yekuti taura usafira mumoyo every day usafunga kuti handiiplay every day I play that song Zizo nekuti ndinoziva kuti unogona anamboti music yako yakashata ndosaka ndakahaiwa kuti ndikumakete handiti after marketing udza vanhu chokwadi kuti ndakazonyengawo mai avo usanyebe
ukutaura zvamwari taura kuti after marketing guys mai ava ndakazovapindira ndikavapromisa nyika ndikavapromisa zvose sadaro iwewe sadaro maititi maturity iyoyo ndo yandakada pauri maturity iyoyo ndo yandakada pauri wanzwa maturity iyoyo ndo yakaita kuti ndikubvume because ndaifunga kuti you are mature but I can see now kuti you are very childish because kana wakunondiposta mapedza futi instead of apologizing waposta kudaro woti zvoni ndahekwa namaititi uda kucreate enmity between me and my friends. How do I hack your account ndisingatombozive my own account? Pandakahekwa inini Instagram hauna kuona zvemaindia zvichiuya vichiti if you want pay money for us to bring back your page hauna here kuzviona. Saka ndozogona inini seini ndakatombohekwa kasingaperi password yacho kana uchiti uri kupinda sei kasingaperi iwe wati uri kuchinja uri kuudza chaunga kuti I change my phones every day toziva sei maphones ako page rako of course wakandita ban and delete but do you know kuti ndikatotaipa kuti rinobuda wakangondimuta I can't comment saka ndinotoona usati anzabva amhanya ndazviona pese paunoposta it pops out on my wall it pops out iwe andikuona saka nyangwe ndisingadi kukuona ndinokuona page yakasiyana nepersonal account yaunobloka page iti zvakangofana ibve madiaries enyu tismere madiaries enyu ivayoka anongoti pop out Meli is life saka iye akauya ande munozviziva here kuti zvinodaro iye akaposta izvezvi hazvimbodi vanhu kuti inototi zizo pamike posted ndo zvinoita mafacebook saka zvavari kuti hanzi muri kuona kuti abva mhanya atodini handina kumhanya yapa kusaidi kwangu just like iwewe paunonzi Feliz life inopopa maititis life munenge muripo wani nemhuri anonzi manotifications manotifications saka ungati mabva matoona mutactic waita abva atoita skiri nekuti ari kuziva nekuti ndiye heka no zvinhu zvinopopa chero even mukaenda kana kumbenge things pop out andiwazvona saka ari kuti ndiri kuzvionera kupi zvinhu izvi handingogoni kukomenta but akandita ban and delete but I see everything even paanotaura do you know tipo nezvi anoisa mapost achiti achilaika macomments evanhu vese munhu akangondituka anoenda ipapo online but inini wandinoti haiwa musamutuke kwendiri benze remeli I'm trying to make peace because vanhu vanouya kupage kwangu ivo vanhu vacho vari kuti vanhu vake vanhu vanguwo futi right hold on timbotaura nemafans because mafans imimi mirai ndida kuti mundivengere chokwadi and I want you to hate me for the truth mafans makaipa mafans imimi vanhu vari pacomment section ika most of you are very very wrong ndimi munomhanya uku muri nyoka dzine misoro muviri munorwisa you want to see uyu Felistas achipopota drama rotanga ndichika moenda kunotukirira zizo akataka kuita live moenda futi kwa zizo monotukirira futi ndimi vanhu vari kugwisanisa vanhu imimi mafans imimi itaimushe imimi itaikwazvo hatidedi vamwe wacho kunongedza ine mazita but tinokuzivai ini nandikomente but ndinokuonai I see my TT on live ndine notification inonzi kuti my TT is on live I go and watch I don't comment I see whoever ndakati opata page razizo kuti is on live I go there ndinoona andikomente but I see most people vachikomenta uku neukuku munoda kurwisanisa imi mafans imimi ndimuri kupindira pakati pevanhu 2 ava I think by now vanhu 2 ava nevakaita peace andika ende kana kuri kuti vedu wendokumbirisawo I know kuti Zingwe family you are here and you know me hapana kuti patakakundona nhasi kana hamundizivi you know me takakura tese we grew up together ndikushtaura pano pamberi pevanhu but I never wanted to get involved memory day same class naye cousin yangu yakaroorwa kwenyu andika Nadmaya Florence zvamunoziva andika but I'm not going to say a lot of things andika tiri vanhu vamwe chete but please chiri kungoitika but chekudai so andioni kuti sorry ikabuda kune munhu uyu kuna murandakadzi wacho uyu kuna Feli uyu andika pangaramba paine hondo iyi because this hondo will never end musaise pressure kuside uku muisa pressure kuside uku because muri kuramba muchikonzeresa conflict in the end muchapinza vanhu vasina mhosva pakati hanti maona vachapinza
musapinda mukati munyaya dzenyu. Meli inzwa ukafoseredza story kumunhu inenge isiri real ukunzwa here Meli. If you force to say imi vanhu vekwazingwe itai sorry, havasida kuita sorry because vari kudefenda munhu wavo. Zvavaifanira kuita Meli, ndinyatsokukutaurira zvangu. Iwe Zizo, ndiwe wakanga wakuzorara namai ava isusu tambuti kumaketwe. It's wrong zvawakaita mixing business with pleasure. Ukanyanyebera, of course akandinyebera akati anondida. Anditi, let's move forward. Imi michitaurirana izvakanaka. No, ina ndina basa nekutaura nevanhu vekwazingwe. Andina kana basa nawo because unozoti wandineona ndine basa naiwe kutanga. Ndisimba akanditsvaga nditika. Ndo aifana kugarisa vanhu pasi. Kwete kuisa mabhegi angu panze. Kunge inini ndisina imba. Anditi, akandita unge street kid unge ndisina imba. Vakaisa mabhegi padoo. Ndiri motikari. Ndakatuma cousin. Ndauya kuzotora zvinhu zvacho bosi ndianga nditextira. Kuti uyai mutore zvinhu zvenyu because ndatsamwa. Saka naimi murelationship ndikatsamwa. Handifanire kutaura nekuti ndakabhadharwa mari yemukweso. Saka ndikatsamwa woti ndarwadziswawo nemunhu handifanire. Ndakanzi utore zvinhu zvako. Vamaifunga kuti indine hamahobo muno muUK. Ndakatuma cousin neundaisa danoisa nditi vanoti musaite zvenoisi. Ndikatuma cousin yangu, cousin enda unonoka pamusiwo. Uvaudze kuti auya kuzotora horaiti zvinhu zvacho zvamati yautore. Unoziva kuti chi vakatora zvinhu. Ndakatarisa Meli, wanzwa tingati vanhu vane hunhu inofaina ndina hunhu ndotenda zvakadaro Mwari ari mumiviri mangu. Vakatora zvinhu zvangu Meli, mamarongedza nguvai muchibata mapenzi, muchibata zvinhu zvinoshoreka zvemukadzi ari mumba menyu ari kudanana nemwana wenyu. Makaunganidza zvakaitwa unge ameno. Iwo mabhegi andiri kutaura hana mavhiri. Ndikutaura newo mabhegi angu ereti. I can picture that. Pado ndakaitwa kunge nhapwa muUK. Ndikakolekta cousin ndiye akakolekta. Cousin wangu hatane kuchema ndosakaona anga achichema. Akachema chuya nemabhegi akati Feli, how can people do that? Havana kundipa nguva yekuti alright vaudze kuti maititi uyai mumba titaura. Vakakanda panze vari mutu. Uyu ndobva cousin anonga mabhegi ndobva aisa kumota. Ko ndakutadzirei nhasi that you chase me out after ndakuvigirai mwana kubva kucheck-in. Handichada zvokumushoropodzwa. Zizo chayanga asingazivi check-in neniwo futi. Handiti ndakazokwirawo ndege kakawanda but ndakatanga usingazivi. Ndichimu that should just be appreciated kuti mukadzi uyu kusiya vanhu. I risked my kids Meli for that guy because that's the power of love. I risked my kids. Ndikati handi kana tiri kufana unoshanda uku handi. Ndakakwira naye ndichimurakidza zvese passport ndichidhindisa zvese. Handiti rudo rwangu. Ndasvika ikoko vanotanga kundireva mumba mavo muya. Zvakazoti memori wangu taura akandireva akasingape ndichingonyarara vanhu ndaikakavhiridza futi paFacebook. Vanhu vaona kuti vachitana teta vamheno zvavari. Ndaikavhiridza ndoya kuinbox ndoti don't worry Facebook ndozvairi kani because ndaida kukipa peace navo. Mumwe musi ndikaponerwa nemuchecha Pamela akandishura akati maititi wakandipenga nhasi ndakutukwa nemafans. Ndikati mafans ndozvari because relationship yagara yanga yakavengwa nevanhu tichingonzi ndadanana nemwana mudiki. Saka don't even mind. Ini ndazvijaira zvekutukwa. Handitika I was trying to make peace. Memory uyu akataura zvakataura kumashamwari yake. Do you know wataura kuti vanhu vanotirwisanisa? Vanhu vanenge vachifunga kuti vari kuside rimwe chete just like kutenga kwavakaita Stephens akukutumira audio. Vakamubhadhara handiti vakati blasta maititi every day. But ndiri kublastirwei? Kudanana ne24 years zvakaipa here. Ndoda kumbobvunzawo vana makeri nanani ko ini ndindatanga nazvo here paupenyu. Handizi ndingori mukadzi akanyengwa. Nyangwe zvese zvandaitukwa nchinzi semo ndinaro nekuti ndiri mukadzi. Ndinotodawo kudiwa mufunge. Ndinotodawo kuroorwa mufunge. Ini ndakafunga kuti ndamuwana because ndiye akandipfepfa. Handitika ndiye akanditsvetsva Meli. Saka zvavaifanira kungoitira maititi ngatigare pasi titaure. Handitika I know kuti family inorwirana. Izvozvi Meli ukanzi uri mhondi. Do you know kuti vanhu vekumba kwenyu vanokumirira? Hakuna munhu angambokusiye uchienda mutreni. Handingamboti vanhu ngavavenge mwana wamai vavo. Vanhu ndiri kuti ngavandinzwisisewo. Handitika semukadzi angadiwawo. Handiti even mumba imomo muri kutaura kuti tatisingarari tese. Zizo aiuya Meli. Handingakunyeberi Meli. Zizo aitopinda mba mangu later on taita zvokuti hunhu nekuti tiri kuti business. Zizo aitouya mba mangu. Handiti there is nothing wrong in falling in love because he did. Handitika
and I loved him. Ndibatisise ipapo. Anditi, I loved him. Asi muri yakuita. Do you know muri ida kufta vari decent kusauya vega pa life. Daika vangouya vega pa life kuti kutenga vanhu hope vari kundiblasta nenyaya yaZizzo because vane simba remapounds. Anditi kuona vakaunganidza mapounds avo votumira munhu anenge akandivenga. Do you know kuti evidence chaiaka akandivenga chihera uyo mandi munozviziva meli anondituka everyday anditika asi evidence panyaya iyi akaramba kutengwa akati no mani ndiri mukadzi handingatengwi kuti nditaure shit about mukadzi uyu. Of course I don't like my titi but muri wrong. Do you know kuti kubva ipapo vakabva vasiyana neevidence. Ndine mascreenshot ndokutumira. Uri kunzwa meli? I'm telling you vaida kumutenga handiti vakafona nemapictures emukadzi akafona acho evidence akanditi maititi ndakakuvenga hehe unopenga unotaurisa wakaipa yes wakaipa maititi but izvi ndaramba akanditumira message nefesi yemukadzi anga anhingirikira amukumbira kuti da kuti kupawo ma-V11 utuke maya ndobva aramba evidence ndakashamisika ini kuzoti evidence ataurawo zvakanaka pamusoro pangu munongoziva kuti chihera anogara achituka but musiwoyo akanditi no man ndinogona kunge ndakakumakirawo zvimwe asi izvi ndabuda mazviri ndobva ndatora mascreenshot tinoona kuti murume wemukadzi uyu hama yekwazingwe akandifonera hama yekwani akandifonera akati stori yenyu maititi ina handina kuziva kuti mukadzi wangu abuda akaenda kuketering kuti vakufomere ina am out of it ndinokutumira mascreenshot anditika am out of it brother yabless yaye uyu Zizzo imwe iri kugweru ndida kukutumira maaudio ina handitauri zvinhu zvisipo yakataura kuti nyangwe tozogara ibrother ropa rake nyangwe tozogara maititi ina handimo munyaya idzi. I just want to apologize on behalf of my brother. Ibrother yake audio ndinayo vanofanira kuzoudzana kuti ndiani uyu pakati pavo semabrother. Saka ndiri kuona kuti vamwe vanhu vari kuona kuti Joshua nyangwe tiri vekwazingwe takakanganisirwa nemwana uyu pakuti akazodanana namai ava instead of sticking to business. Saka tinofanira kutoti okay sorry boys ndandikaroverwe kudanana nemunhu akuroverwe munhu kaunzi wadanana nemunhu munhu anodanana nemunhu waanoda ende iye hazvicontrol of course ari kucontrolwa izvezvi nekuti zvabvondoka but munhu nemunhu anodanana nemunhu waanoda whether uda nechembere 56 French president vai vakaroora chembere yavo ye71 ane makore mangani. Saka it's not by force antiwazvona. Saka iye kungotya nekuti hapana paachasiya hama dzake kuti hanzi ndogara namaititi because ino ndogona kugara naye handikona kugara naye nekusingaperi. Of course taingodanana but kudanana vanhu vanodanana ticharambana futi everyone knows that handiti but ngaaregedze kuda kundisaiza izvezvi achiuya apa achindikwatisa kuti handidi kuona mukadzi uyu iye ateerera izvozvi iwe blessed Zingwa hauna zvaunondiita uri kutonyeba nange ukaonana neni ende nditori nemashugweru September uya ende ndisina kana bodyguard handisi kukwata usambofunga kuti ungasvike padhuze neniwe nhasi kuti hanzi chaakukurova kana kuti chii anything that will happen to me usafunge kuti nandinomhurika zvauri kuda kunyanya kupeshedzera kuti vekwazingwe nditoriwo nemhuri ungoti havapindire munonsense zatinoita izvi because mhuri yangu inini vanhu vanoita zvechechi havapindire but usandichikidzire ropa rangu hariyerere zvekumhanya ende iwo ropa rako hariyererewo zvekuita sei zvekumhanya. Saka usade kundikwatisa zina nebasa reso instead kuti ungoti shamwari Felika sora hako nekukudyira mari sora hako nekukushandisa kwandaita sora hako nekuswera ndiri mumba mako nchiti ndokuda ndisingakude sori hako nekutaura nezvako handitika sori hako Feli sekutaurana kwataingoita bozi wainditi Feli waizoti maititi kana wauya paFacebook sori hako bebi handiwainditi bebi chete kana usingade kuti story aiwa bozve kuti but usandichikidzire nyara iwe ndakambokubatsirawo ndinyarewo andambokumanikidza rudo ini kana kupolisi nyayo hauihwine because I didn't force you to be between my legs handiti ndaitofunga kuti ndawana uchindimba chemandebvu sekutaura kwawaita ende ndaitokuda zvisingaite handiti ndaikuda iwewe wanzwa ndaikukara iwewe wanzwa nemandebvu ako iwayo ndaitokulavha ndosaka ndaikuendesa out ndichikutengera hembe ndichikusonera hembe because I loved you sha that's the truth
inini I will take off my pride and tell you that I loved you. Zizo. Wakandirwadzisa ndikabuda ndega pachena ndikati kuti handichada hangu, but still people vanondiattack. Uri kunzwa? Vachiti ndiri hure, ina handizi hure ende unoziva nyaya dzangu unodziziva. Waitombondikansela because you are mature. Saka usantombofokanisa mulevel remahure because ndakada newe wangu asina mukadzi. Wakatozoita girlfriend uninye yekuti peresha uchinzi haungadanani nechembere zvagawo chidiki. Ndinongozvitenda izvozvo. Asi chembere iyoyi ndiyo yakakupa mbiri. Ikakuitira zvose. Zvimwe zvawaitoti kumba kwenyu hamuitira. I can never separate you from your family, Shaman. Handina moyo webosi kumba kwangu hakutogarikewo. Handi unongozviona kuti kumba kwangu hakugariki. But waiwe uchitora kuti you give me peace. Waiwe uchizorora mumba pangu uchitenderera magadzi achipona. Chero ukada undichinyira kuti handina chandinacho. Ndinemba Zizo. Nevana vangu vandinoda vawaida uchiti ndiri baba titi. Ndine that life iri small neniwo futi. Ndiri kutorarama. Ende zveshuwa ndinodya mari yeFacebook. Sambofunge. Ende chero kushop kwangu kwawauya kuya. Ndoraramo yangu kashazi. Andinozviona. Ndakazvivhurira ndega. Handina kana simba remumwe murume randakawana. Do you remember iwe Zizo uchituka mumwe murume anga andifonera dzaive shanje dzerudo. Unotoziva kuti ndinotonyengwawo ufunge. Saka usada kunditsvinyira zvakanyanya nekuti waitombotukawo vamwe varume pafoni uchiti muri kuda kutaura naye nyaya dzei. Handiti kureva kuti waidawo munhu wako chembere yako. Handiti respect me, go your way, and your family should respect me. I played a role in your life. Ngavarege kunditukana chandakatadza. Chero ndakaonda needzi iyoyo. Ndinotenda Mwari. Edzi ndakaipiwa nemurume wemuchato ufunge. Nditoriwo mukadzi anditodiwo vamwe varume kutochedza naye ufunge. Ene ndichitaura newe izvezvi, nditoriwo nemumwe murume ari kundinetsa izvezvi. Ari kuda kundiwana, ndiri kutoramba nenyaya yekuti ndinoda kumbozorodza izvi zvekushandiswa nemarume izvi. Zvekungovatwa uchisiwa zvakaipa. Ndakatozorora, ndiri kutoramba, not kuti handikwanise kuwana mumwe munhu. Saka I am not bitter. Zvandakatoitwa nefirst husband yangu zvinorwadza kukunda zvawakandiita. Inini first husband yangu ndo yakandi-infecta nyaya inozikanwa chero kumakotsi. Zvinotondirwadza kudarika iwewe love yako. Of course wakandichandisa ndakungombereka muno muLondon. But handina kuvenga Zizo. Handina kukuvenga. Ndinotokufarira. Do you know Mukweso? Ndinoiplaya every day. Ndinoplaya masongs ako ngoti handichakumaketi zvangu. Nenyaya yekuti ndikakumaketa futi ndinotukwa nevanhu. Saka ndakutotyirawo life yangu yekuti vanhu vanoti uri kumumaketerei you still love him. I cannot lie, Melly. I care. I no longer love him, but I care about him. And ndoda tomuona achiraidza like ndogona kutaura hasha or whatever, but I'll be glad kutonzwa kuti Zizo waimba naJC. Nekuti kuti azikanwe ndini ipapo chete mukangopabatisisa Melly. Mukangopabatisa munondi appreciate. Of course ndiri kamukadzi kenoise, but ndinosupport vanhu wanu. Neiwe Melly, anajave savana japresa muvaona chitamba dangerous. That one might your Felicitas is a well-known factor. I always tell my admins I'm going to zara pano kana chifaza kugupire madmin kuti zvimwende zvimwe Felika inini ndine patino kuwhisper tisingawirirana naye panyadza kungoti chinhu chisi chataurika anoda kuresponda nefight. But pa fair queen of comedy ndifemi. Hakuna munhu anogona akadzokera kuita comedy zvake. Tese tinotevera ende zvainakidza ende nevana vangu enzochiti maititi always to remember one day wakandifonera musikana wangu chaiye akatoti maititi because everybody loved you uchita macomedy ako ende panyaya dzekufara unogona. Nyaya dzekufara hakuna anotanzi ndinosunga ndichitevera pafeya. Nyaya dzatinongozotikona neineni zvangu inyaya dzekuti ichi chinhu chidiki chinenge changoitwa nemunhu you want to respond level rawave maititi harichadingo chinhu chidiki uresponde. Chinhu chidiki uresponda vana Sabina asina basa ava, vana Tselicious asina basa ava, vana Evidence asina basa ava. Chinhu chidiki you go and respond. Zvimwe zvinhu show maturity kuti level yandave ndiri pamusoro penyu. Iwe keep being you. Ramba uchingori iwewe. Thank you. Chete because unogona zveshuwa une chipo chiri mauri. Une chipo chiri mauri. Okay, thank you. Thank you, Melly. Izvozvo zvawataura, I appreciate you so much, my sister. I think ihasha dzekupindura nekuti ndinorwadziwa ndiri munhu. Iwewe chaimeli unotomboendawo pane uchituka vanhu. Mazana ndakasiya wena. Mazana ndakarega ini mazana kana ndichiita zvokutuka. Kana ita zvokutuka nditi zvokutuka ndoita zvokutotaimira munhu iye chaiko ndoita zvokutongotipedzera ne 1v1. Kutuka kukusha Mwari unozvibvisa chiniro cha.
unobvisa chimiro unobvisa chimiro thank you Meli ndime antaura angu mashoko angu ekupesa Meli achabasa and I will stop because vanofana tsvaga relevant Meli asi comedy yangu ndiri kungoita that's the reason that's the more reason why ndiri kutoenda abroad nekuti comedy yangu handisi kuzoregera kuita ndinoita everyday even ukacheka papage I've been doing comedy iyo post yanhasi iyoyi yekuti anoziva kuti akanditokonya ndichataura atozviitira pini kuti mafans aye aende kwaari munhu yari kutsvaga manumbers remember despite relationship yedu achiri kutsvaga manumbers saka azvitaza kuti ndicharespond indangoresponda ndichitaura kuti no to discrimination handizivo azoitawo hasha dzekuda kuya achinyebera vanhu but chokwadi chiri kuzikanwa kuti haana kuhekerwa peji richadzoka anonyeba ina handimbozivi zvamapassword zvinoda varume zviya varume vakaenda kuchikoro zviya hazvimbodi type dzedu dzanamaititi animbozvizive ende mwari ari mudenga kana achiti ndamuheka ngaise apa chamurakidza handati ndarakidzwa mazita ngaamaise kuti aabva kuna Zuckerberg here aise apa tione chokwadi munhuwo ari kungotiraya kuzvidefend but zizo palife chaipo chaipo he is wrong he wasted my time time iyoyo yandakapedza ndichionererwa semurandakadzi ndichitiwo ndawanawo munhu itime yekuti ndingadai ndakaramba ndichingokontinya handitika ndichiita zvinhu zvangu asipo kuti ave relevant ndini ndakamuintroducewo kuvanhu eka handiti isusu our lives are people's tvs saka obviously kandakatomurakidza vanhu ndikati nhai vanhu we ndiri kuda munhu uyu handitika munhu uyu amunhu wangu handitika taisheyawo kamalovely moments edu hapana chakaipa but yekuti azode kurambira vanhu andinoona iwo unofunga kuti nekukwana kwangu kwesoko ndingaine papublic kuti ndiri kurara nemunhu ndisiri kurara naye handiti dzinenge dzatotacha aiwa iyoyo hayo pane vanhu vanonyatsofunga vanoziva kungoti nyaya dzevanhu tu but vanhu vakuru vari matured they can see and they can know kuti handingangosimuki nokuti ndakararana naningi just like that iyo neyako neyenyu kungoti yenyuka you two people muri kutodza kuti mungofeila pangoita one ari like iye zizo kuti angoti but inini now that he came to me ka oga ndiye anditsvaga oga handitika akataura neni aino kuti auye kwandirika zvabva kupi kune vakuru ake because zizo ini ndakamusiya ari mudikidiki ndichiuya kuSouth Africa vanozviziva vose vakuru chandichaita inini maiti chandida kupromisa ndechekuda iso ini ndichataura hangu nevanhu nevakuru ava kuti ngamaite pisi varege kupindira nyaya idzi kana muchiita nasori mite nemoga pangoita pisi zvingopera chete ngavasapindira kana pane vari kupindira chete ininiwo Meli ndobva ndataura akateerera ganda nepride yake iwewe unoona chandoda kuti ndimuudze mukomana uyu pafeya nyika yakateerera izi zizoka iwewe kana ndine chandakakutadziraka inini ndakambomupa warning paipa ndikamuti 7 days handiti 7 days izo unofanira kuti uye palive utsanangurire vanhu because ndakuacta stupid because of you akabva uye achitotamba zvake handiti kuratidza kuti ada kundototesa kuti handina zvandichataura nhasi azotaura nenyaya yekuti adzidzurisira page nenyaya yake yekusaziva pekugumira iwewe kana ndakakutadzira zveshuwa zizoka zvauri kuedza kutaura izvozvo zvoitanzi nani chandakata alright ndakukuti iwe sorry ka nekukuda kwandakaita nekundi blackmaila kwawakaita kuti ndikude sorry zvako nekukuchengeta kwandakaita nezvose zvandakakuitira iwo ndione yese uriwe pagwero andiwati munoziva timu yepagwero sorry ka timu yepagwero iwewe unotogara uri patocha chandinoziva about you is you are torturing yourself because uri mumba muya unenge wakagara and I know you think of those memories kuti but amai ava nezvavaindiitira zvichaita tocha muupenyu hwako kusvika ufe ende iyo tocha iyoyo ngaigara ichikutocha kuti kune mwe mukadzi akauya muupenyu hwako akausandura in 2 minutes akakupawo mbiri yanga isingazikanwe nechipo chake chaanoshandira chipo changu ufunge chitori chipo chekwamwari chaicho sezvo zvawataura iwe kuimba kwako ndekwamwari and let me tell you something zizo handizomborege kukuplaya because remember mumota mangu kuti zvese ndakachinja ndiwe wandinoplaya maflash ese ndiwe wandinoplaya upenyu hwangu hwese even mumba maposters urimo unozviziva iwe I paid so much money ndichitisa maziposters ekupenga nenyaya yekuti ndakanga ndakuda saka sori zvako ufunga namboziva kuti mukukuda ushandiparira next time ndadzidzawo kusadanana nevanhu vakaita sevana vadiki ende ndadzidzawo kusamix up business with pleasure dai wakangondisiya ndakakumaketa
zvingadai zvakanaka, but wakandinyebera along ngumaketa ukati unondida ndikakuda. Saka ndoda kuti masori boss nekukudai dai hangu ndisina kuzviviringira because iko nezvawa kutondiita munhu akaipa ende iwo chokwadi uchichiziva. Udza vanhu chokwadi muupenyu ndokuti uenderere. Malyrics ako aina handimagoni zvangu wanga uchiita izvozvo. Uda kutsvaga sympathy. Unoti play sympathy. Ndoda kukutaura chokwadi muupenyu appreciate vanokusimudza. Ini kuti ndive pano ndakauya ndega pana munhu wandichazomba pandakati thank you. Ndega ne one video yekuti put me on profile handina kutsvaga market kuratidza kuti simba rangu randakati kuzoti vanhu vauye kwandiri mamisenzesa unoona aya vanoziva kuti amaititi vakashandira mbiri yavo. Saka ione time kana usingazodi kuvata nevanhu vanokupa mbiri usasanganise sex with business. Ipapo mukoma wako anofanira kukutaurira izvozvo nekuti zvakuita kunge inini ndakakuabuse. Ndakumirira pachadzokera kuZimbabwe ndonge uri kudzoka. Kana ukasadzoka futi bhozve kuti handizvezvi wakutoshanda kuFedEx nebradha yako. Handiti wakushanda kuFedEx izvezvi bradha yako ikamuka ikapinda murori iya yeFedEx iwe unenge urimo wakapfeka uniform. Zvakanaka izvozvo. Wana mari yako naizvozvo kuFedEx ikoko. Uri kutowana mari yako chinotendwa izvozvo. FedEx uchishanda uchidropa zvinhu. Ina hangu ndiri munozizo wakaita kuti ndishaye mashows ese akavharwa ndikadzosera mari dzavo. Ndakatozoti imwe mari itumirwe from Zimbabwe kuti ndiitire marefunds nekuti hakuchina kana show. Saka inini hangu ndichangodzokera kumba ndiri tuwa tinongotiwo korona iyi yakatichadzira ndingadaiwo ndichitowana mari izvezvi yekuti ndinochengeta vana vangu vaye vawaiti unoda ufunge. Ende ndinokutenda zvakanyanya because wakakanganisa zvakawanda ufunge pabrand rangu. Wakatopenda brand rangu zvisingaiti. Andiwazvona but I'll pick up my pieces. Just like Jandoita every day, I'll pick my pieces and still continue. Ona even kubva pawakandiramba ukandita rafu ini ndikakuramba wondita rafu. Ndakatowana mega deals. Saka handingazoparadzire mega deals angu nokuda kwako iwewe. Iwe famba nebhora. Bloka izvozvi unotoziva kuti wakandibloka ndatotaura kuti I will forever cherish you. Zvakaipa mboti bane ndinongokupota wena. Handingambokaseregedza kukusapota. Musamsapota ndiri kutongiasha ndovanati tinongokusapota nyange ukati chinga vangokusapota vanokuda kuti vakuzive nyange vakanditukirira nhasi paupenyu vanozviziva kuti amaititi ndo ndakarwa hondo kuti uve relevant. Ndakarwa hondo kuti uve relevant. Ndakapiwa zvese zvekuti ndakazopiwa ma500 imari dzangu dzaiswa nevarandakadzi vese vaibhuka vanozviziva muakaunti yasimba. Saka ngaaregedze kupota chinyeba kuti ndakazomutumira 500 yake yemarounds kumba ndikazodii vanhu vaibhuka inini meli through simba. Kuda simba akatondidyira mari dzakawanda because ndina akaunti kuUK. Saka vanhu vese vaisa maakaunti yasimba vakadzi vese vanogona kundipupu bookings taisa maakaunti yasimba. Takazomupa mari tikazomubhadhara mari yakawanda. It's just my money yaitwa nevanhu yemabooking because pandakanga muno ndakabhukwa kanenge ka20 ameno something vanhu vachitaura kuti murandakadzi uye kubridal but because of corona zvinhu zvose zvakaita sei zvakavharwa. Ndobva vanhu vanzi refund wai handingadye mari dzevanhu. Nditorine vamwe vasandapedza website kwangu vasina kuzombudira vari vantu. Ndakatoti mari itumirwe kubva kuZimbabwe kuti iuye kuno nenyaya yekuti ndiri kutorefunda vanhu. So which means me coming here to UK was my loss nenyaya yekuti handina chandazomboshanda. Zvekuti dai ndandine permit yekushanda nditokumbirawo vanhu ndoshandawo. Handirambe ndaitokumbira kwesha matoilet kuti wane mari yandabhadhara bheki vanhu ndidzoke kumbo ndine tuhembe twevana. Vana nekuti handisi kushanda muno ndakangogara naRose uya tichimirira kuti ndege dzitange kufamba. Ini am an honest person handizi munhu anonyeba. Iye zizo ari kushanda mari ngaamitire zvakanaka. Handisi kushanda ndakagara nekazeni yangu ndiri kutumirwa mari from Zimbabwe ndichirifanda vanhu. Andinozviona vana vando vakandiunza muno meli. Vana vando vakandiunza muno vaifanirawo kundibata zvakanaka asi ndiri kubatsirwa nekazeni yangu. Mari yese yekushopu yapera ndichirifanda madzimai. Vanhu vanoda mari dzavo meli. Vanhu vanoda mari dzavo.
saka ndiri muno muuk ndakangogara maititi ngatimboitai so for once we've got 5,000 almost 6,000 tongoti ngatimbotii for once we did not know about edu zvakawanda in what not antika let's put our differences aside guys mafans ose vanhu vese vari mucomment section we are one people handiti whether uri team maititi uri team zizo uri team ani tiri vanhu vamwe chete pane one point yandabata itaurwa nafelistas yekuti ndiri kudzosera vanhu mari mashows anga abhadharwa ndandichikumbira timboisa mafeelings edu aside and let's put handika our hatred aside handika maititi is busy right now kutora mari kubva kushop kuzimbabwe achidzosera vanhu 1 vese vanga vampa mari unozoti ninge washandisawo mari uchiti mari chauya kana mari yauya ndozodiwo ndozoitawo mari kana yauya ndozoita mashows but zvakatadza nenyaya yecorona hakuna munhu aiziva kuti tisi tagara kudzimba hakuna ari kuenda kubusiness hapana munhu aiziva kuti corona ichauya kuitwa malockdown aya antika kutadi kungotarisana rudo for the first time pano padiaries tobatsira vanhu vane cancer tobatsira vanhu vanorwara tobatsira siyana tadi kungotaridzana rudo kutanga pano apa handika timbosiya kuti ndimai kana kuti ndizizo azodai so handi tibatsire Felistas kune basara navo kuti if une 5 rand yako une 10 rand yako une 5 pounds yako handika adzosere vanhu mari dzavo dzichibvawo kwatiri isusu. Let's forget about zvese zvakaitika kumasure guys handika our past determine who we are and present determine handiti ngatimboita chinhu chakanaka once chinhu chekuti tisingazivi handinambomudza chichitaura unless live yake yakandimisa iyoyo but malive yake normally ndinowanzoona handimoona tingovaridzi vadzo aendewo kuitira ramangwana semuchengeta vana vake handika you guys this is not compulsory to those who feel tigona kubvisira munhu watisingazive watisinaye kana mumagroup medumu kuti afirwa kana kuti mari yekurwara why can't entertain guys? I can say some of you face enyu hazvindivhundutsi izvo and hazvindisheke usandisire angry face because hazvitombondisheke ngoda kuudza ichokwadi. Let's do one thing that is right, that is good for the first time. Ndakatere I know I know kuti vachakuti taimutumira mari pane ini ndoita zvemarounds emota kumba handisikameri ndaita zvemarounds emota kumba ndakasvika vanditi ndiudzei vanhu marounds enyamunokanda because tinokanda ma500 US ma300 US nokanda mari dzakawanda vakati ndiudzei vanhu vamunofanira kukandira jechi kuitira kuti ndifane kudi kukubatsirai kubhadhara akatumira I think kuZimbabwe ndozoti achauya nemafaimani mari 500 yandakaidzosera back kwaari ndati shande ndikaidzosera mukadzi wake ndikatomutumira mari ndikati no vanhu vari kuZimbabwe tumirai mari ndikamupa mari yake yanga atumira vakadzi veraundi vainge vafana vachimaititi mari yeraundi because mari dzedu dzemaraundi wedha uri kuamerica unotoibvisa wedha uri kuchina unotoibvisa saka ndaibvisa mari dzangu dzemaraundi kuparticipate kutengera vakadzi motikari saka ndozoti ndonyi mari aiudza Sifas achiti takatovabatsira tikavabatsira mari yei dzimwe nguva pata tiri murelationship naZizo vakambonditumira $100 ndo yainzi dai ndanga ndisingamude ndisingamutumire here vaitumira $100 because Zizo waigara kumba kwangu saka vaitoziva kuti yangu anoshandisawo mota yangu anodyawo mumba saka vaitonditumira kuti imari yechikafu on behalf of their brother nditika I know kuti vachauya vachiti hanzi taimbomutumirawo mari asi yemari funds ine handina chikwereti nawo ndakavadzosera mari yavo yavakatumira yeraundi inini ndinda kutoburitsa mari dzangu dzekushop kwangu kubhadhara vanhu handiti izvozvi nditori ne3 vasara ndikakuratidza mascreenshots meli umwe wacho mukadzi anopenga zvisingaite akatondithreatena akati ndida kukufumira paFacebook but inyaya yecorona yaitisa kuti mashows aindisamawana ndikamuti give me time because ava kuZimbabwe kuti vauye panapa vabude kuenda kuWestern Union vasikana vangu havagoni nekuti hanzi kuri kurambidzwa vanhu kufamba kana ndakavati torai mari CNN maprofits angu munditumire kuno through Western ati ndibhadhare handidi kuitwa bad name handidi futi kudya mari yemunhu mahara handidye mari yemunhu mahara handitika saka ndakatoti vatumire vakaona
kutauni akati hakusi kufambika kuti kwanise kuti suppose vazhinji vaisa anditika saka sova ndakavabhadha nemari yangu anditika iye vachada kuuya zvese izvozvozvo vachada kuuya vachiti taivabatsira no ndakavadzosera mari yangu kuti ini kumba ndine mari dzangu dzekumashopi ndinoshanda mene right kuchisina kana sendi nenyaya yechikwereti saka zvese izvozvo zvakuchiitika underground and do you know kuti vapa kundichinjira zvavo ndine nyakutonditi amaitira munaisa toda kutengerai mota handina hangu kuti handichaiwani nekuti ndataura zvemwana wavo its okay handidi zvangu mota icho ndine mota dzangu mene ndine 3 tumatumbanika kuita mataxi kumba ne1 visi yangu ne1 land cruiser yandakabhaiswa neenrisha ndiri kugara chinhu zvangu ndiri murombo asi ndiri murombo anotatarika handiti mazvona saka ininika dangoti kuna vanhu vekwaZimbabwe vari kuteedza nyaya iyi please haizi mhosva kunyengwa nemwana wenyu ende mungadaiwo banyenge maititi ngatingoitei basi but mwana wenyu akafarisa to the extent yekundivinga kumba kwangu kuti anondida saka haizi mhosva iyoyo. Love is for all. Nyangwe ndine edzi yangu love is for all. Kuona kwangu ikoko love is for all. Edzi munhu anogona kutodiwa akaita mwana love is for all. Iye mwana wawo ndiye akandikangana kuti ane pride kuidosori yekuma sori yako yo but inda kuti inani tozobvunzawo mari handisi kuida futi handisi tomboda kuindisa kupi handisi kuzvida because handitodi pauri chandai kudo kuti maybe mangwana waizoitawo kana murume wangu but zvakaramba tinongotenda Mwari naizvozvo aita kuti handingambochikidzirwe nhasi newe mvura diki chaidzo handingambochikidzirwe careful. I'm going to update my lawyer and everyone and I'm going to put more security and put work everything because vanhu vakaita sei kunditomirawo futi vanhu saka ndichaapoti katirauriziva zimurunguriya nevamwewo anenge andibatawo panguva iyo anongopindawo pisi iwewo ukabatwawo panguva iyo ndinongopinda pisi nyaya yekuudzana mapowers iwewo nemapowers ako sizo wakangouya kwandiri ukati ndinoke and I will support you. I will never stop supporting you whether I'm now your worst enemy. It's okay. Watika mukadzi kanorwara nepfungwa ndo zvino ndinongoitwa munhu wese anongorwara nepfungwa but ndiziva nemukadzi wakadecide kuuya pasocial media kuzofafadza vanhu ndinondivhiringidza nekundituka mukanditokonya ndikapenga zvonzi ndiri pamarudzi ukatarisa kwamunenge zvabva chaikomeli munhu anoenda live yekungonditaura sifasiloyo handimuzive paupenyu ndiri munhuwo amaza ndiri munhu izvozvi ndikakuudza ndofanira ndeva chipati ndikakutaura izvozvi ndoda kutetwa manager ndiri munhu ari kushanda mukadzi akarambwawo ndinzwireiwo tsitsi handina chandakatadza kuita kwakwane kurwirana mbiri hairwirane mene kana Mwari akakupa chipi enda weza vavengi varipo mwakupa chinongoenda weza vadzivisi varipo vanoona zvese. Okay, Brian, hold on, Felicitas. Brian Ngoni Musavazi. I don't know whether to call you a man of God or what, but don't worry, and it is
handiteswe inini ndini ndazvitaura. Feli never asked me to say this. I am the one who said it, and blessed is the one that gives, not than the hand that receives, right? I know God antika more than maybe you know him yourself. Antika I don't dare kuti nditi skwena Felisters inini kuti nditaure zvandataura izvi handina kutoudzwa naFeli kuti ndine zvakadai, ndindazvifungira ndega. Because if ane mafans ake anawo Mary andisikuda mari yacho aina ngabe wega andina kukudza because wangosina mutaura ne ngarege nemari dozogera kumbandi nonoshanda kunoku kana kune work permit instead of wasting my time and wasting my visa kana zvichipiwa pambireyo mapepa acho ndikuratidza kuti I can raise money ndokwesha chembere na pressure ndokwesha matoilet na pressure kuti ndivigire vana vangu magrocery hapana kuitiswa pameri hapana kana mapemiti acho achipiwa ndakutomada ndine right muno muUK ndine right handitsikiriwe marights angu ndakutotsvaga mapemiti acho iwayo ndigare the next month ndishandire vana kusvika ndege ndaiwana handingakunzuse tisina mnote bega munoziva kuti ndinoshanda. Do you know kuti vanhu vanoshamisika izvozvo vachita anoti anemba akazodii inyaya kuti vanhu they can't believe kuti munhu anotoshanda akatenga imba munhu anogona kushanda akavaka. Saka nditi zvokutomboudzwa pasina nebasa rese bosi upenyu hwangu ndinoshanda meli. Saka vasingade kunditumira mari handinambokukumbira meli. Thank you for your initiative. Gavarege because handisi kuchema kuti ndatambura. Ndiri kungochema kuti I'm stuck ndoda ndege yekuenda kumba. Ndo chichemo changu. Ndinoshanda ini ndozikanwa Zimbabwe yese kuti mai kanoshanda kamukadzaka. Saka kana permit ichipiwa vanhu toda kutondoiapply ndibatsirei ndinochekwesha chembere nekuti chikuru kuendera kunofidha vana vangu kwete kuswera ndichita zvana zizo izvi ndakatozvikanganisira sereke and I regret ever. I regret Mary. I regret. Aishuwa chisiyai zizo chisiyana nazizo uyu Feli chisiyana naye zizo murega ainde akadaro chisiyana naye ende me knowing you kuti une moyo wako wakazvinakira hauchengeti chigumbu mangwana chaicho unotofuma zvako chitotiplayera music yake tichitonakirwa tichitotamba isi iye achitoplayawo yako futi zvichito you know things like that. Ndichandwa iye ngaregete kunditokona akauya ari musician ngasiyana nezvoposta zvepastatus angu iwo ziva kuti status yangu wakavata nayo handitika ziva kuti mangwana unogona kutozobatwa nechimwe chirwere somewhere else usashore status yangu nekuti status yanga isipo pakudanana kwedu ndiwe waitondisimbisa uchiti might it this might it that saka usataure status yangu iwe kana uchida kumarketa zvinhu papeji rako just post a song and you will like ko maposti wakazotanga rini kuita maposti akadaro nemaskits asina basa rese ekuti uchiuya kwandiri nechibhendi vanhu vekwazingwe makangwara munobhadhara vanhu imi moramba makaita kunge makanaka serei sifas ari kuSouth Africa ari kujova hamusiri makambhadhara here ko uyo anojova uyu futi hamusiri makambhadhara sei muchidangoita zvinhu zvekushandisa pound power imi rairai uyu mwana wenyu uyu ndiye akanditanga ina handikuzivei makanditangawo futi saka siyanai neni munhu wese artist. If there is an artist listening to me right now, taurai kana ndakamboabuse kana ndakambokunyengai taurai koye ndiye aita special wakanyanyonakei panonzi akanyengwa namaititi iwe ana japreza vakanaka shamwari ana jasignal very handsome ana Gary Mapanzure they are all handsome sei ndisina kunyenga iwo saka mwana wose vachimuita special kuti akanyengwa neni dzidzai kupinda go deeper mukanzwa munhu achiaccuswa tarisai kuti kuongorora chikonzero chaita musoro ongorora why maititi varungopengereka ongorora first usati waita conclusion handitika bvunzai mati sese varume vese ikonezvinobvavanata vakambokudza kuti maititi vanotinyenga vese vandinofamba navo mukufamba kwangu makambodzoka navana java chaivo vane mari dzinotyisa vanongowewa ndichivamaketa chiposta zvinhu zvavo vachindibhadharura vachindibatsira semunhu asina murume sei ndisina kuvanyenga saka sei ndini ndinofanira kuudzwa zvekunzi zizo akanyengwa anoshamisire sei ndakamuda asina chainacho mene dziriko kumeli unoziva iweyo mene hobho varume ntoyo kuinbox ndokuchengeta but sei ndakamuda nemoyo wakachena usiri wekuti ndiri kuda marichi zake mukweso vhidhiyo yo ndakaibhadharirwa 250 ende zveshuwa rakatanga riri business ndichitoti yes bamukuru ndibetserei mwana nekuti ndasana zoti mwana uyo achazoita mukomana wangu ozoita kana fiance yangu kuri kunzwisisa saka ngaaregedze kuda kuswera achitaura zina nebasa rese achidanzi ndakanyengwa
ipapo ndo patinoramba unonyengwa because wakanyengwa unei wakanyengwa just him ndezvasimba uya ndosaka ari kuita powerless irorine kumucontrol haana chakacho ndakamuda ari Lazaro nekuti ndozvandiri ndinoda vana Lazaro ndovasimudzira ndovaisawo pachinzvimbo makepusi esaya mubvunzo ita nesendi raakaita andaiposta nemafashani esaya haana sendi kureva kuti ndaimuda ina handidi murume ayo nekuti ane mari ndoda murume nekuti ane mwoyo wakanaka ende Zizo ndozviziva kuti ane mwoyo wakanaka ende ndinotozviziva zvese zvauri kuitiswa izvi I feel bad because they are turning you into a monster and I know how good you are and I know what's in your heart nyangoka but hauna kukura neni but pakuvatana neni kwacho ikoko we discussed a lot of things. I know how you wake up manheru uchivhumuka kuti wange munhu anoda upondo chii handitika kupinda postori nyaya yekuti ukuda kutogadziriswa handitika kuti unovhunduka usiku ndozviziva sei izvozvo kana asingavhunduki ngavati avhunduke zvizvo anomuka meli agomhanya uri kunzwa nemba uri kunzwa meli agotenderera anoti kunge munhu anombobatwa for Zizo ndaira ndichimunamatira nhasi ndiye akuti hanzi handidi kuona maziso angu ko pandai kunamatira nhaiwe uchitaura ko pandai kunamatira nhasi ndazoipa haubvumuki herewe usiku every time iwe uchitotaura kuti handizivi zvinoitika kwandiri mahwana atanga dzimwe nguva takapedzera takutoseka nezvazvo meli because ndakaona kuti ndiite stress nemwana uyuka yanga yatoo bhedheni yangu ndikatombomuti nda kuti unamatirwa nemaprofita aMwari saka ndakaipa here meli nehure hwangu ihwoyo ndinoziva kuti kudenga kuna Mwari ndoda kuti unamatirwe Zizo anomuka iwe from nowhere full otanga kumhanya uri kunzwa from nowhere hachizi chinhu chekumuseka nanhasi ndomunamatira ndokunamatira Zizo nanhasi ndokunamatira nanhasi Zizo iwe Mwari ngaakuchengete iwe Zizo iwe nambokuvenga ini I pray for you I see kuti une mweya iri pauri ndokunamatira every zviwarega ende from now uchatanga kukunamatira unovhumuka nyange ukada kuzviramba unozviziva apa unongozvirambira chaunga even izvo zvari kuzviziva that's one of the reasons why muchena mumasowe nekuti you are hopeful kuti unogona kudzikinurwa hopeful and I'm hopeful for you too saka besides industry inoika tese tine maproblems wanga uchiseka edzi yangu ini ndiri kukutaura kuti newo handinonotoriwo nezvinokunetsa saka usaseke zvinonetsa mumwe munhu nekuti iwo zvinokunetsawo futi nyange usinako edzi dhiyaka but une zvinokunetsa ndosaka taikunamatira uchitoti amen iwe uri pasaidi pembene pangu iwe amen amen right mafanzi imi mafanzi ka why the reason why ndikurega maiti tachitaura achita pour out a heart we want this kuti kana zvichita kuti let pour out whatever is in a heart kuti after this andika abve abicha move on apere arige kutaura nezvaZizo uyu that's why I am listening and ndikunyatsomunzwisisa because I'm also a woman right ndiri mukadzi ndozvinzwisisa the way we respond to my situations akasiyana handiti umwe munhu cannot bottle up things umwe munhu can bottle up things for quite a long time musi wanotaura regai aite let go let out everything naiye Zizo wacho haangambodi kuramba everyday achingonzwa asitareke chingotaurwa let pour out everything that is inside their heart imimi senyu kungoteerera after this I think Feli will be okay anenge ahila antika and then she goes back to entertain us the way atinomuziva ari Feli Zizo oitawo zvemusic yake achitawo zvemusic yake so let her be please let her be kovanongo nditi ndisaite pise kwandiri kutaura chokwadi ichocho chokwadi ndochandinovengerwa Zizo ndiye auya ndabvuma meli I could easily say handikuya palife yako hapana chinoshamisa handi but ndakuona handiti ndikauya kuti ndiespere side yangu ndonzi ndiri kupenga handisi kupenga kainai munhu ndiri kupenga here handipengi you are pouring out what is inside your heart handipengi meli I am pouring out just like every woman ari papa paizvezvi akarwadziwa vanotaura ini am pouring this for the first and last time
vanhu vekwazingwe musandidherere muchandiita chamuchandiita. Anything that is going to happen to me henceforth, I will put the blame on Zizo, and I will definitely do that because ndikutovisa kuti muri kundirongera. Nana chandokurongera because you are not worthy kurongera anything. I can never pay. Do you know kuti zvese zvakuda chibhadhara vati nandiweste mari iyoyo dai watondipa iyoyo ndatengera ana Felicia mashmalu. You are wasting time on buying social media people to influence and whatever. It doesn't help. Mapounds amuri kupasipa dai watondipa iwewe Simba. It doesn't help. Mapounds auri kupa vanhu vese vanotanga wapindira mainbox kuti chokumbira kutauraka dai watondipa natengera vana vangu chokudya. Nekuti ini ndiri single mother, imba musi masingle. Ndosaka mune varume venyu nevakadzi venyu. Saka indotoda kuita chinhu haso yangu ndeyekubatsira vana chete. Hapana zvimwe. Haso yangu yandinoda ndo goal yangu. Ndosaka ndakauya paFacebook ndikatanga kuita zvemaprofile picture, and all this while it was about me. Ndikataura status yangu yandotsvinyirwa iyi ndakaitaura to the world. It's not a new thing. Ndosaka mutona mwana anonzi wakazopa nedzi ndezvenema because nini hedzi yangu ndakauya naye ndikaiti pavanhu ndikati kuitira mangwana, kuitira kuti chero anondinyenga anoziva kuti ndiri kunyenga mai ava kuti ndidanane navo asi anorwara. Saka izvozvo ndo zvinondirwadza meni, kutaurwa status yandakataura ndini ndega ndakauya ndikataura kuti hello everyone, I'm HIV positive because my mission is to preach kuti vanhu musatyisidziro kana naone HIV you are like everyone else. Saka ndikazoona ndakuishandisirwa against hazvinditire zvakanaka. Saka hapana nombouya kwandiri achipropose asingazive utano hwangu. Hakuna meli kusanganisa Zizo wacho. Iye Zizo ndakapedzisa kutaura naye zvake papeji rangu kada kutaura chokwadi meli ndandane about it. It's almost turning to a week. Then nhasi aona kuti ari kuziva kuti I'm working on Sifas anditi Sifas uyu ndiye angangoti Zizo every day maititi. Ndobva ndati aiwa ngatiite legal procedures nemurume uyu anditika. Saka zvamurwadza because Sifas ndiye anga ari spokesperson. Muri kuona nyaya iri kuyatorwadza. Anga ari spokesperson wekwazingwe nekuti aibhadharwa anditi. Saka vazoona kuti aiwa mai vaya vangu aripa. Ndobva vafunga kuti no, let's do damage control zviri kuitwa Sifas. Tiva atake papeji redu. Ndobva vandi ataka papeji. Ndobva vanhu vagumbuka, ndobva vatanga kumutuka anditika. Ndobva vafunga futi they are very quick. Simba is very clever. Muri kunzwa zvangofanana muno muLondon. Do you know that anobhadharwa kuprofita vanhu? He is clever. Ndiprofeti wekumasowe vanhu vanchoungana pamba pake vachimubhadhara. Andinoona. Saka kungwara mutactic wacho vanhu vacho munhu wese hapana asina kungwara. Anchobhadharwa profita kuti ndakuona imuri paruware wati vanhu vobvisoka tumapounds. Andi upenyu hwake huri kutofamba. Plus anoshanda kuFedEx. Upenyu hwake huri kufamba ari kuchengeta vana vake. Anditika. Saka obviously akangwara because for him to open a page anoziva zvose. Even zvehacking izvi ndiye atoudza Zizo, and I know ndiye atomti mufana iwoita damage control chimanya papage uti page rahekwa hama dzangu maozve. Ndiani heka anoziva kuti iyawozve wekupi, ende mukona manyoright ndoake chaiwo Zizo chishona chake chakadzika iko. Saka pamahekers anotoziva chishona chake nekudzika kwacho ikoko. Hamusi kuonawo kuti iyi damage control kuti vanhu vaatake back to me. It's not right because apa vakushandisa skill rekuti tikati page rahekwa namaititi vanhu vacha-attack. How can I be cruel? It's his hustle. How can I be cruel to that extent? Handitozivi kuti hacking indakatombohekero ameno vaya maindia aya what I think ndikatombotaura paFacebook ndikati guys zvese zvichapostwa zvinyadzi, and kana wahekwa you want people auya uchitaura zvemunhu muridzi wepage you want people. Tewa akambonditumira example. Tewa akambonditumira chinhu dzakapinda page raDewa Moyo business. Ndobva ndatumirwa video yepono. Ndobva ndabvunza Dewa ndikati we Dewa wakunditumira zvinhu zvakadai. Dewa akauya nehistory yekurakidza kuti ahekwa. Zikanzi maititi I can never send you such. Ndobva anditumira zikanzi open. Ukunzwisa meli? Ndahekwa, don't open. Ndikati no because I know you will never. Mahekers aya aheka Zizo aisambopinda nenyaya yamaititi wandibata. Pindawo nezvimwe zvekuti zvisina basa because they will be trying to steal a page handiti.
saka vaipindawo nezvimwe but sei mahekazi yangopinda ndobva atoti mafanza angu munoti kudiniwo ukoshwa hameno zvake zvanyora izvozvo zvechishona chake ichocho maiyaozve hei heka uyu saka I think anotodada zizoka anenge anotori neknowledge yekuziva kuti ziso ndo zvaanoposta muri kuona adaroka ambomirira kuona macomments vashoma vanga vachisapota posti vanhu vandoti it's wrong stigmatization is wrong murikuona saka chambokudzura post inyaya yekuti aona kuti macomments akawanda ndeyekuti stigmatization is wrong ndobva abvisa simba mbati mufana next time pauchaposta obvious vachakuataka because wanga wataura zvestigmatization chifu bata ndiani watingabati ari available bata meli nekuti meliwo ane influence uti tida kutaura kuti peji radini rai zizo anotogona kuposta aneni even tiri mumba iye zizo arimo mugrupu rake iroro nasimba vari 2 saka anogona kutoposta ari kwanga ita ndiri kustudio he can do that because ane right ipeji rake uyu simba can do that ane right ari kumanager azizo anditika saka vari 2 ndo vega vanenge vachizivana saka apa vatoudzana kuti nhasi ngatimbokwenyai munhu anga ava irrelevant mukomana uyu let's be honest vanhu vese vari kuzviziva zizo anga kuti akaposta ikovnation nenyaya idzi anga akwana tumacomments tushoma saka aziva hake kuti ndikatokonya kabenzi kaya kachareacta then mafanzo odzoka back to me anditika inyaya yekubirana mafanzo kusvika atingarwire mafanzi meli inini I came to entertain. That's why you are saying I'm going to Nollywood, I'm going to Ghana now. Ndakaona futi rimwe endorsement andikona rekugana saka andingazomurwire mafanzi ake because ndakutotargeta international market andirikona ende ndatosiyana nekuti inini ndakuenda kupinza iye achiri kusimuka saka handingarwi naye like that inini ndingatorwe handinoona zvatinoitwa zvezvezvo because tinorwa ndingatorwe maybe nana madam boss because muona kuti tiri pasame level but handirwe navo zvo you understand ndingopa example but handingaite mafaiti nadzicho kudanana uku ndomiri andakambodanana nemurume ndikatororwa ndikati ndakaramba hakungabva kwaita kuti ndiite bhita kusvika paku Olinda mira maititi vapedze Olinda mira maititi vapedze then unobva wafona ndiwe uri kufona apa imbomira maititi vapedze taura then uzofona chimbomira maititi vapedze osi then ubva wafona Olinda anoda kutaurawo nyaya yake let maititi finish nhasi ndodhene kuti burisai zviri mwoyo menyu musiyane mubve masiyana nekutaura mazita anazizo havana kana basa vanazizo ava pafeya zizo hauna kana basa iwewe saka iwewe rega utaugwe nhasi ubve wapera zvinhu zvangoperera pano hatichadi kuwa futi uchitaugwa namaititi iwe zizo iwewe zvinhu zvangopera pano zvachose maititi vaite muvhoni upenyu hwavo enderai mberi maititi Alright, ndakungoraunda off kuti osi vaite say that vachauri saka inini I'm not bullying this guy is mature enough. Do you know kuti inini ndakarorwa nababa titi inini ndine 20 ivo vane 21 ndichirorwa saka hanzi mwana mudiki vanhu ngavarege ngoti siyai mwana munhu mukuru ane 24 saka para tinoshamisira indakachata nababa titi vane 24 years saka hatidi kunyanya kukurudzira zvokuti abuse nekuti if you knew kuti mwana mudiki angadai asina kupinda madrezi echemberi 1 2 zvatanetsana izvi mazuva ano nasatombotaura amana mazuva ano ndandiri kufara handidi kunyebera because ndine madirectors angu ekunollywood aitondifonera do this ndofunga vanhu vangu vacholaika comedy yangu yamazuva ano nekuti ndikuda kuedza kudzoka back mugame vanhu vada kundidistracta kuti inini ndisafadze vanhu kuti ndingogara ndichipopota ndinozviona maila ndinaupusi vanhu ndo vanonditanga saka apa iyi meseji aidzura hakuna hacking hakuna iyozvo vangori haidha ukurememba musuya wakatukwa futi andinyongonya vanhu vanoziva vanhu vanoreason nawo amana andinyongora ndobva vanhu vamutuka akaridzura akaita 2 days 3 days akaridzosa uri kunzwa meli aridzosa akabva adzoka nesong yaya inonzi chieme inodhame akadzoka akati maiyawozve nekuti anozva kuti ndikambodzura peji ka vanhu vanombodzikisa bp iwe mutactic takuziva ndane 5 years ndiri mugame anozva kuti tikamboridzura izvezvi vanhu vane hasha
saka rega timboriwandisa iye simba yari kutozviziva ai ari kutozvinzwa izvezvi zvichitaura newe amboriwandisa kudaroka akaita 3 days of 4 acharidzosa handitika nekuti anenge achiti mafanzi aakaum even inini ndotozva kuti vanhu vanotombondituka ndakamboita 1 post ne7,000 comments dzekutukwa chete handiti but inini problem yangu manje haina handidzuri peji rangu nyangwe jesu akauya nhasi peji rangu handidzuri nekuti ndo rinondisimbisa peji rangu ndo rinosimbisa vakadzi vane maproblems iwo akaita sedu problem rangu rinosimbisa varume and you know I'm an activist saka ndikadzura peji noitira ani uactivist wacho handitika handikwanise kudzura peji rangu nyangwe ndikatukwa sei nyangwe ndikanzi uri hure nyangwe ndikanzi hauna ukwana inini ndiri kuziva mission yangu ndeyekuparidza nekuparidzira vanhu of course ndinombotukana nevanhu ndichivapindura because hakuna mukadzi akakwana nongomuka makuseno but meli uya pano meli urimbuka aiwa meli ndiye anenge atotanga then inini iresponse saka I am sorry nekuti response yangu inoita power kukunda and attack kazhinji kacho nekuti I think ndini ndinenge ndichirira sterei saka ndikaresponda zvinobva zvashamisira asi anditanga uyu wakamboona meli chero kupechi kwako pamunoapruvha mapost angu munhu anongouya uyu mukadzi uyu ndakamumaka kamukadzi kekuonda kake AIDS meli unoziva unotenga ufungoti izvo kunda muchadzirei ndobva ndaretaliate zvova zvanzi but uyu atauraka haamboonekwi zvinonzi maititi vatuka munhu because ndiwori kurira zvenhai murandakadzi ndiwori kurira mura ndiwori kurira saka ukasataugwa ucharirire rega utotaugwa ndiwori kurira panguva inoi ndiwori kurira saka kubva nhasi ndida kupromisa alright email ndida kuenda kuchipatara ndakuudza kuti ndiri kususpectwa kuchimwe chirwere musoro handitika saka nebp yangu yakakwira nezuro ndakatesta yangu yakakwira saka I have to calm my bp my blood pressure inokwira kurwara zvinowanika haisi mhosva yangu handisiri ndakazvida from now on iwo mafanzi akakuteerera iwo meli ndida kukupromisai kuti inini hanguka fine chindiririsai kwacho muchindituka ndiririsei ina handichadi yes mazvinzwa kamafanzi haikona maititi will never respond to you muri kuzvinzwa mukataura maititi vacharesponda kune vanhu vanenge vari nani mukatanga kuti feri dhisi muchifunga kuti muchawana relevance hamuiwane feri has gone back to being the old feri saka muchashotwa ende muchataura feri will never respond ende meli listen mundibati pamunamacho nekuti ndinotomboita tuhasha ini ndikatokondwa ndikunyembere ndoexplode but chindibatirayo neminamato kuti ndingonyararawo zvangu ndingourayiwa ndichiundurwa ndakanyarara murandakadzi mirandi kuudze kuundurwa taundurwa tose unozati chii murandakadzi mwe kungoti maybe hausi kutomboona iwe isu tinoundurwa zvimwe zvoti tichati zvabvepi zviri kuenda nekupi nhema dzeshe dzinenge dzichitaurika but ndakazvikuudza 2019 kuti I'm not going to respond to every jack and jew and nonsense that is being said by people who doesn't even know me so ndinongonyarara ende vakasvika pakuneta vanhu ivavo murandakadzi kubva nhasi zvawatotipromisa kudai pamberi mafanzi ako kudai mafanzi ayo ndeyakwani handiona ndeyako mafanzi ayo itodzidza kuti chero akati kudi kuti havana kana basa ende usabvume munhu aneyekuinboxa chikupota nzi watukwa kwakati wataurwa wakati usabvume ramba utaura kuti saka mamudati kutaurwa ani rasiyei vakadaro iwowe do what you are doing do best alright meli ndine chikumbiro newewo kuti alright chipauri handiti udiwe muridzi wembenge ndini ndaikumbirawo usaapprove mapost iwe uri munhu adauyanganisaka ndaikukumbira nemweya mwari usaapprove mapost ehate about me pagrupu rako zveedzi yangu ukaona munhu achitaura ndaikumbira kudziliti yes vanhu vanofanira kutaura zvavanoda but kwete on an account yeutano hwangu ndaikumbira kuti vanhu vakandiachakwawo kupeji kwako ndaikumbira kudzikisa ndiwe muridzi kutonga ndekwako usati entertainment kuti ndinotukwa kudzedzi no felita kunzwa deal the problem zvinoitika ndezvekudai soo ndezvekuti ini kazhinji kacho handichatambiri kumvenge ndinofunga kubva january achitanga ndinongotambira pano saka handizviwanzoku handitomboindiko handizvioni but now that you have mentioned it ndichaudza maadmin anenge ariko vana ashford ava vana macdonald variko vese kuti please mapost anotaura about chirwere chamaititi please do not
approve because havasi maitichi vega. Remember kune vanhu vakawanda vanorwara andika it's not right. Andiona ngavataure zvimwe pamusoro pako ngavataure chi but nyaya dzechirwere it's a no. It's a no. I think vari pano vakateerera vari kunzwa nyaya dzekutukwa kwangu mmeli futi it's a no. Besides AIDS inandidi kutukwa nekuti handina chandakatadzira munhu. Kana pano wandakatadzira ngaataure kuti ndinokutukwa nekuti iwewe wakanditadzira chete kwete kuti zvinongoapprove. Tiri nyika one Zimbabwe. Pandiri kurise apa ndichienda kuNigeria tinenge ndine flag yenyika yedu. Saka hazviite kuti tidzikisirane senyika. Handiri kuzviona. Saka imimi musaapprove ivhu papage. Share iyo page yenyu ite mbiri nezvakanakawo. Murandakadzi ari kuenda uko. Kuti ungoti masatanist nemasatanist nechichi vanongouya emoti kikikikikiki. Munoziya ndiri munhu. Iwo mele hausati wakambona ndichiposta about you kuti Mary chichi tinotorwisa one vanhu vanotirwisa tinorwisa vanhu vanotitira malife. Hakuna blogger anonzi blogger uchitukirira munhu. Hazviiti. Blogger uchitaurawo zvakanaka zvemunhu kwete kuti unobloga uchiti munhu akaipa. Yes, for nyaya yangu naZizo nda kupa nguva kuna Olinda ataura hake zvoita kunge ndikumuvharidzi. Uyu Zizo uyu kwandiri angato irrelevant ufunge. Handichada hangu kuposta my life on social media personal yeloving but ndikatokutaura izvo zvimeli nditori nemwewo murume akatofirwa. I think ndowezira rangu akatoti maititi ndakuda kukuroora ndichate newe nekuti after all you have gone through I've realized how strong you are and then I love strong women. I will not mention him because ndikatanga futi kumuposta vichanzi wewe. Saka ini ndichangoita marelationships angu underground kana anenge azotipikicha ndikoko nekuti ndakaona kuti kuisa relationship papublic is a very big problem. Vanhu havatodiwo kana kuti ndiwane rudo handizive chandakavatadzira. Vanhu havatodiwo kuti ndinyengwewo handizivi kuti ndakavatadzirei. Life yedu ndeyepapublic ndo entertainment but zvimwe ndichaita ndichisefa zvakaita seizvo zvisvo nekuti relationship yandikostira yaZizo. Saka yapinda ika ndichata kuti ndinyarare kuita shatapu chaiko. Pamwe ndichangopostawo kana gore iroro kana after 4 years kana 3 years yandichawanikoona baba ivavo tochata tozongopostawo kuti hello everyone I am now Mrs. Meli ndinorwara ndinosangana nezvakawanda. Kana Mwari akanditengetawo vanhu vachauyawo kuzodya makeke kumuchato wangu. Haisi mhosva kurambuka kana kunzi chichi tese tindosaka tiramba ndingoti pamberi nemasingle mother tichawanawo kana nguva yaMwari yaita sei yakwana. Mwari ndiye anoziva. Dzimwe nguva pamwe ndakanzi handiziwe marriage pamwe dzimwe nguva ndakangonzi ndimirire vakadzi vari single atiwajona. Saka thank you Meli for your time. Apenda tichipatika because alright maititi iripo. Thank you very much nekuuyawo panapa kuzotaurawo uchipower out your heart and wouzizwa vakateerera. Ndichataura naye zvangu ndomudza kuti should stop zvanga akangonyara akangoita ngaasaposta zvinosina nebasa rese papeji rake ngaite zvemusic. I'll tell you. Ngaitowo zvemusic. Inini ndindozikanwa nemaskits ndingaindite maskits iye haite maskits. Chete ngangoregedza akangosiya zita rangu neniwo rakanditaura. Good deal. Ndichataura naye after this. Alright maititi iripo rekatidei after quarantine ndiri kuenda mbiri kumberi saka handina indagara ndiri kutongosimuka whether people like it or not. Asi ndinenge ndichingoti ndiri ikoko Zimbabwe woye. Zimbabwe woye. Tinenge tichitokusapota nje. Tinoda tune in kakuti toda kuona Mura ari ikoko kwaanenge ari uko. Tichita tune in kutoda kuona Mura ikoko. Kuti zviri kufamba sei. Saka inini ndo whether quarantine yapera kana whether muna December imomo ndichange ndichingorreiza flag. ZvaZizo is not my competitor Meli. Ndinorwadziwa Zizo. Ndaramba Zizo asi level yangu amana ndirwadziwa nemara ndakana chainacho chekuti tikatibudisa mapepa. Ndakamuda chepira ndakangomuda chete otherwise ari kutokuro haana kana pekutangira. Dai pasino hama dzake dzinotomira naye. Handizvozvo. Thank you very much. Thanks very much Mura. Rega tinzwe Olinda.
Hello. Hello. Yes, Osi. Awungizweyo. Tiri kunzwa ndeipi yako? Manje airtime yako haiperi here apa uri kufona direct haiperi? Wangu airtime inopera chiko mazano budget ndemunhu ari single. Ndati ufone kana WhatsApp, ndati ita zve WhatsApp calling, ndati WhatsApp calling this. WhatsApp, WhatsApp calling I can afford to call direct. All right. Budget yemazano ndemunhu one. All right. No. Single mazano saka ndine budget one. All right. That's budget yevavawanda sire. Okay. Ndanzwa machewe vari kungoridza mhere, vari kungobowa. Unoziva kuti ndakati ndamboti ndingovapo ka-experience kangu kuti dzimwe nguva munhu soka you need to be expert yetikurambwa. Unoziva kurambwa soka it's not a problem, but you need to become an expert. Kuti ndarambwa handizika zvinongoda kurambwa nekagrace nekastyle nekamwe kano. First and foremost, my city needs to understand one. Ngasa audzwa naningi ari kutumwa naningi. When you still care about a person, you make excuses for them. Ngasa ngaziva kuti zvizo zvaari kuita mazvokuda ndiye muridzi ari kuzviita. Handiti wapabata wapabata page 2 wobva wanzwisisa kuti sometimes in life handitika for your own peace of mind nehappiness yako neglow yako iweweka, you need to accept an apology that's never going to come. Ukuzwisisa here? Yeah, ndikuteerera. Nguva imbofa yakaita sei? Yakauya. Saka iwe ukagarira ungokagarira postman kuti nhasi apology iri kuyaka uri kuramba uchimuka uchizvidisappointa every day. Chingosada kuenda toonana. Munzwisisa? So right now the person that is eating up happiness yake, the person that is drowning herself in the misery ndiye Femi ene ndinogara ndichimuudza kuti usamutaure utsvage. Unzwisisa? Ngaite nini ndikutoshedzera kuti kuma-email handisi makanendisa kuma-email manje ndi kuma-email handiyeko ndichauya nenguva yangu inini zvive kukosha kwangu. Sometimes zvikoshese as a person ende murandakadzi haasina kungo chiri simple as ABC and D. Ngabvise zvimusic zvazizo mumota make umo ngakurise kanda panze pewindow. Why is she listening to him? Because zvinoramba zvichingotrigger kuti paya unongochimo to face and focus on zviri kumberi, which is yourself. Simple as simple. Kurambwa zvinekagrace ona ini ndoke ndichibuda ndichibwinya kubwinya pano ndisoshedzera kuti I am married but I'm not in a marriage. Kokuzoti iye zvakanga asina kana ringe muchato kana mwana kana chindiromuka ndakatarisana nababa vaya mamunobe everyday makuseni masikati manheru nacho chimwana chake chaakandisira. She needs to accept that apology is never going to come. Handiti kana ari iye aimupfekedza handiti zvacho zvaaitenda zvichabvaruka. Kana iri mari yavakadya kuna ndoza I'm sure by now zvizi vakaenda kutoileta kana imama ndikunyepe Sure. Saka manje problem ndei ende anokuda iso ongonyora zvaanonyora Portsmouth anoshedzera kuti chicha ungade mbiri kana utano hwako mbiri mani ngaadzose publicity yedu ogara neutano hwake ikoko ane pamuromo naiyewo ziso. Unongomuka makuseni wotanga unge brainwashed painternet anobve kuzviziva kuti akanyora zvaanyora izvozvo kai vanhu automatically know. Zvakafanana neni kuti ninika ndikamuka ndichinyora kuti kubata ball the biggest lie I was told. Vanhu vanotozviziva kuti ndikutaura nezvani. Iye ziza nePortsmouth ane pamuromo anomuka achinyora zita nebasa sepainternet ari kuzvite ngaadzose mbiri yedu agara
nhasi oshedzera kuti chii chaungade mbiri kana utano ane utano hwake kuku ona saka pauviri hwavo kavari wrong but vari right zvizonga angoita akasumudze chaunganesa rake because iye ari kuzviziva kuti iye amira ari egari by one ka hapana to keep him interested ka once a week anoenda achinode nhani spendisters because vanoziva weakness kuti very strong anosvikaita sei achinoreacta iye ngaaregerewo kureacta munonzwiriva anogeza anozvichenera ane masikita ake ngangobvumo kuti ndakaita mistake isina bvumo wani takaita mamistake wani takamboudzwa nenyika yese kuti munhu kanza aiwa kari munhu wako tikada aiwa munopenge mini zvinongobvumo maansa naticha ngangobvuma kuti ndakaitawo mistake womuvha on chigara chake chiri kumunda ikoko vakarara pakati pemubhedha gumbo vari kuenjoya usingle life ikoko akidza but zizonga asadeni I hope she's airtime yako inogopera sei iwe uri loaded mazano zvona niziro mazano ndandakushandireka ndichamuitira ndichimuimbira wazvona bvuma kunzi ndahanda kapuzi ngwatenozi ini ndo zvandinotongozvudza pana pachokwadi kana waaccepta ipapo wakatambwa the reasons ndiye bhozi murume mukuru anyone zvifungira kwaari anonyora that usambofa wakadaidza ngina nani hauzi muroro kumba kwenya vanambobvira inonzi chikana kuombera enda guma on with it shura pana kadzi vangani vakanyeperwa ngati kusvika